Right. Tadzoka zvakare, ndadzoka futi. Tanga ndaita kachikiribidi kangu kandokufanira kuita panapa. Chikiribidi nhasi ndiri kushanda nemasteroids. Amunoti machini chirungu asi ndiri pahasha. Ndiri pahasha. Wandiri nhasi right, yandiite so ndoshare kuva ndashare kuku link dzoka rwari rwetatu wapedza rwetatu ndobva ndazorekodha chiclip. Yes, tichizwa havo itai weka kuti chichinzwa ndokutosapota kwacho tingadi nechosapota. Hai manje ke muchandiseka nhasi, vamwe muchandiseka, pamwe muchahwa tsitsi, handizivi zvese ipapo. Ndabva ndichazorekodha ndorekera ndochazorekodha chiclip mina ndichange ndashare. Hai munofanira kusvikawo 100 guys. Aiwa, nhasi ndiri kuchanda, nhasi ndiri pahasha. Ndonga mangwana ndifani kutombouya palive nekuti hei, hai nhasi ndine hasha. Tandazoita sei? Linki ndataita sei apa? Mina ndishare link guys. Regai ndishare link. Nhasi ndiri kubata futi time ka? Ndiri kubata time. Share link, alright. Mina ndishare link. Ndiri kuzokanganwa kuzoshare kune vamwe vandosimboshare navo. Sorry kana ndikakanganwa kushare. Ndakushare link. Uchatoona ipapa panditi ndiri kuisa link rangu inini restori yangu kuFacebook. Mumwe munhu uchatoitora ugoipidigudza nyaya iyoyo yangu futi pamusoro pazvo. Handisi kunyaya yemunhu but inyaya yangu inini. And you share link, right? Facebook shared. Okay. Amina kuti vamwe vanhu vasatoona ka notification. Maybe vamwe vachamboenda kurecess guys. Hai munofanira kutomboti one day guys. Aiwa, handingatangi kuitanga kuitsenengura kanyaya yangu. Vanhu vasati vapa. So ndigona kuti ga ndifane kuedha vanhu ndichimirira kuti vanhu vati one day. Okay, kandinoisa. Ndogozoisa sei manje kuchagoni kuisa kuWhatsApp status. Okay. Right. Uye kandigofanira kuedha vanhu ndichimirira vanhu kuti vati one day. Vanhu vambonozorora ka. Nhasi tine hasha, nhasi tiri pahasha. Nhasi tiri pahasha. Zuro handakuuya. Sandamboita malive stream matatu in my entire life. Imbopindai palink guys. Link ndaisa iyo link ranhasi. Ndiyo link ndaisa link izvozvo. Uyai guys. Vangwada mbopinda vaya vachimbofanira kupinda vachimirira vamwe kuti namba imboti kwirei mbichana. Guys, pane vamwe vandiri kutsvaga. So hamoti ikapo here. Pane vanga vakagara baba vakagara pacheka. Hamoti mukadzi wavo kana kuti ndiani anga achifamba kumashure. Hamini vazongodisappear. Ndiri kuvatsvaka kuti vadzoke kuti vauye vataure. Hamina kuti zvafamba sei ipapa. Hai. Yes. Melo. Ndakanga wakati uri kupi? Uri kuSouth Africa? Yeah, ndiri kuKapa. But mira chimbondiudza kuti iwe wakaafektiwa sei neKarorina. Inambonyana ndaafekta zvavo. Haina. Nditori paribofu. Nanoitoseka hangu nyaya yanga chira kuti vanhu vanokonvheta nyaya kuitora kuisa kwayo. Izvezvi kuchatete imwe live ichanzi akutora hama dzake kudzita paYouTube kutoita YouTube yabobo Amira. I understand.
ndatozvibvunga zvakubonga pakati palive nanose ndikati izvezvi vachatotsena matebhuru akutora hama dzake gurumwa ndira izvezvi vese vari sikizi muchotoona uchitaura but what's fun ndechekuti I think vanhu vazhinji havazvizivi kuti tinoita mastory times kuYouTube and aripo hoba takaita Facebook saka vanozotanga kureacta kuma old stories dzaya kuisa kupi but it's okay handina problem nazvo ndimboedako isako kumola iripo Sister Nati. Yes, Chero. Zviri tiri bhodhi yazviri kudii? Vakatovata kaimi. Ndakavata shamwari, ini lockdown yazondipedzera, ini yatondipushaisa zano. Sha kubvira end of February izvezvi no basa tiri lockdown till September. Uri kuChina kaiwe? Aiwa ndiri kuUAE. Kuekera kumarabhuku. Zvekuno zvakatooma. Saka chimhondiudza kuti like inobasa noekera kubva February ukurarama sei? Luckily I have my husband here. Saka at least kubasa kwana habhi vatotangawo izvezvi nokuti vanga takamira tese but vati zvoni since tapa stage 4 vamwe vomboendawo kubasa but zvakadhakwa shamwari hazvisi kuita zvekuti dai kwakuinda bhazi indaimboenda kumba. February, March, April. In general, saka zvavati pamambisingaendi kubasa malendlord asaingotoda rent yedu saka kurati mamune mazisavings kaimi. Zvinenge zviri nani, ndo zvakanakirawo kuseva, ndo saka zvichinzi zvoni you should save for rainy days, you never know kuti chii chinoitika. But landlord mari dzavo vari kudzida, ende kunoku if you know my rentals is one of the most expensive things. My rentals kuno anodhura. Saka unotoona kuti wozvibatanidza sei. Asi chikuru kufema tongotendawo kuti nenyasha dzaMwari tiri kungochengetedzwawo. Kusvika September. Kusvika September sha. At least dekwa kune maflights unomboti unomboenda kumba wonozorora but maflights hakuna. Hakuna maflights, hakuna iri kufamba. Hakuna shamwari. Ndafara ndakuonawo network yangu yakuita mazwano. Ndimembo uya muchizama kupinda zviramba. Ndiri uya. Ndafara. Vharirwawo tiri majob takawanda tirimo, hauna tatotsvukira nogara mumba here. Ndafara ndinombora kuti auraiti varipo vamwe but ndafara hangu kuti muri monyadzokera kubasa zvake. Handiti zvinenge zviri nani Chero. Thanks so much. Unotoswera kuchientertain. Murume wangu akutokuziva kuti akakuona anzoona shamwari yakwe. Todini naye duwe, hapana zvokuita iduwe. Hapana, iripo Chero, rega timbovata. Alright, Shemchin. Hello. Zviri sei Shemchini? Ndiribo, uri sei Shem? Ndiribo, kuri sei? Alright. Ndanzwa utaura nyaya dzekumasvingo, unobva papi kumasvingo? Unoziva kuti chii, ndakambotaura ndobva papi but dambudziko rakutoitika iko zvinoka. Inini ndakutoudzirwa kwandinobva nevanhu vanenge vachiema unoziva ndakangoti alright iripo. Ndakambonzi aiwa iwaubviko kukureva unobva kupiko kumashava mene ndikati alright ndikanzi unobva kwanzi kwatirizi kwaniko mazita ndimaziva ndiri kuudzwa kwandobva asi ini kwandobva kwetobva kumapurazi ekwagutu. Okwagutu. Asi
asi manje dambudziko rinoitika tiri mapurazi ari pagutuka ari pedo nekwamungezi handizotauri hangu exactly kuti ndepapi yangu but tinobva kumapurazi ekwagutu mapurazi ekwagutu ari pedo nekunonzi kuhwirisha kana kuti kwadungu kana kuti kunonzi kwamakonese ndo mubhikiti asi growth point ndo growth point yedu kwatinoenda saka vamwe havazozvihwisisi vanotobva kuti aiwa iwo hakusiko kwenyu hausi kuziva kuti unobva saka ndangoti oright handizivi kwandobva chindiudzai Alright, hayi bhobhozi ndakurira kumasvingo but ndakabva ko ndiri mudiki diki. Muripi izvozvi? Ezvo ndiri kuHwange. kuHwange kuri sei kuHwange? kuHwange kuri bho. Tagara nayo lockdown. Muri kuzvigona sei? Uri kubasa here kwatichiya uniform? Kwati jezi rebhora? Hayi jezi rebhora. Ndafara kukuona shamchin. Iri bho. Nice shows. Zvonakidza chaizvo. Alright, waita hako. Sharp. Alright. Ega tiche last tobva tatanga kutaura nyaya. Gogo. Ndachida kungokudza kuti uri kuti ndasi ndaita ka 3 hauna kuita ka 3 kekutanga wangu kadhakwa saka izvo zvitakuverenga kuti 1 2. Alright, tiri bho. Alright, bye. Alright, waita basa. Owen, say. Baby. Handada kuda kuti handisi kukunzwa. Pandijamba Alice akanditsamwira. Koinda. Owen, uri kunzwa here? Ndiya pa live yekutanga. Saka aendepi ngauye katimuedhe apa paAlice wacho. Alice Chuya. Ali. Zirisei. Baby. Uraite. Ndiribo arise owe wangu. Uya rapo owe. Adona. But anyway, amana kwasara 3 days, 3 people ndo adatanga kutaura nyaya. Otherwise kuri sei Owen. Kuri bo. Pastora bo. Owen, I think yoga ukunonoka kundinzwa ndofunga. Regandi jesu. Owen ndofunga masaisai angatoramba kupesera Chandel. Alright. Ndakutanga kutaura zvangu. Story yangu manje. Zvakaitika guys ndezvekuti zvakaitika ndezvekuti handiti paya ndisati ndatanga kuendera mberi ka nyaya iyi ndeyangu haisi yemumwe munhu mukazonzwa ari kutaura nyaya yangu achipidigudza please just tell that person kuti shaka just mind your own hokoso kana usingagoni kuita mastory times is not my problems inini ndiri kuita story time yangu kwete yake munhu iyeye haafanira kundiudzira kuti ndofanira kuita sei story time yangu handiti ka anyway right zvakaita zvokuti ndisandaenda mberi uchatonzwa umwe munhu atanzi anga achikumbira achiti ndare jobless achipemha mari palive pake please asi izvo zvikuitika pano in case kune shamwari dzababa vanobva vaenda kunoturikira kwavari vachireva nhema hazisi izvo ndiri kuzvitira life yangu ini iva baba please respect yourself anyway continue ndeyekuti zvakaitika ndezvekuti na end of March handiti pandaitaura pepa yekuti end of March ndo panopera macontract mazhinji infact macontract erudhende rwavanhu vanoshanda muno mumaforeigners saka macontract aya zvazvinoita manje zvokuti unozorenewa
contract munani muna end of March kana uchidzoka pabasa penyu. So zvinoreva kuti maschools emunomuThailand haukwanisi nyakuva kuti tinokuda kuti ushande pano for the next 10 years. Visa remuThailand rinoitwa for 1 year. Saka unoramba uchiramba uchita sei uchinota reapply, it's not renew visa, uchirenewa visa plus contract ndozvaanoita. Then work permit chitori chimwewo chinhu chitori different. Saka it's unfortunate kuti pandakamboita live stream yacho ndichitadza mapapers achoni handisina, because vanokutorera work permit kana usingachadzoki pabasa ipapo, either vakudzinga kuti hatichakudi kana kuti wega wati handichadi kudzoka. Saka zvazvinoita vanotora that work permit chibhuku chatinenge chinacho, so ina handisina icho because chakatorwa. So that bhuku ndo rinoita kuti ushande zviri pamutemo muno muThailand, number 1. Number 2, mupassport munenge mune rinonzi nani B visa, ndo type yangu yevanhu vanoshanda vaiva nani B. So manje zvakazoitika ndezvekuti nani B riya manje parinopisvika musi wa31 March rinobva ra-expire, meaning kuti unofanira kunge wabuda muno muThailand, unofanira kusubmita work permit inocancelewa musi waita sei waunobudawo futi muno muThailand, uno-expire visa zvese musi wachoni zvese zvinobva zvakanzerwa kuratidza kuti iwe hauchashandi nechikoro ichi, hausiri mushandi wavo, whatever zvichazoitika kumberiko ivo havasina any responsibility newe. Then kune that work permit visa, then kune teaching license havaikanzera nangosiya zvakadai, I think because yangu ndakarenewa kureva kuti yangu ndanda mu3rd year tichirenewa teaching license. Saka zvinhu izvi 3 zvaunenge plus medical insurance, but pamedical insurance asandaziva kuti inozo-expire rini. Saka zvinhu izvi 2 ndo zvanga zvakakosha kwandini. Ndobva ndatenga ticket rangu pa end of February, ndakabva ndatenga ndakambotoda kuinda kumba end of February, ndobva ndaida kusiya basa kuti bva ndatoti kuna Alex yoyo munoziva kuti chi guys, inini I think ndakungoenda nkumba end of February because muna March tinenge tisingachashande, muna March takungoenda kubasa, but takuita zvema-exams. I don't really care about that, atichaenda tapedza. Saka can go home munani kumba munani end of February. Ndobva Alex atoti haiwa ungaenda kumba uchisiya mari yemahara because takungoenda kundosaina ini wotodzokera kumba unovata, ndozvataita. Saka ndaitoti saka nofungwa ndingapedzera nguva yangu kuti ndoenda kubasa kuya ndionosaina ini ndodzoka kumba ndovata. Shuwa ndingatoswera ndicha izvozvo pane kuti ndinde hangu kumba ndotondosvika ndichirya zhezha, ndikatomboita diro ndikatomboita vhiki ndichingomuti ndakuinda kumba handiti. Ndobva atondiconvince akati ashamwa chero usasiya mari yemahara. Mari ndo inonzi mari yemahara yokuti unongovata wotambira mari yako wakavata. Ndobva ndati but une point iwewe. So ndotoita ndakuita sei ndakuchigara ndorega kuti sei kusiya basa, because zvimwe zvinhu zvacho hauzozviiti usati watanga wataura nevamwe vanhu vari padhuze neiwona. Ndobva ndaita sei, ndobva ndaramba ndiripo. At that same time mind you, Dudu uya wandoreva mulong distance anenge achiconvince uchiti no usaenda because Dudu wemulong distance relationship aisada kuti ndiende futi kuZimbabwe, but for me pane zvaiitika. Unoziva zvandaikura kuti mulong distance relationship mune zvinhu zvakawanda. Panhasi ndichabata zvinyaya dzakasiyana-siyana, saka bear with me please. Saka mulong distance muya pane zvaiitika kuti chinyondorana tiri mukati muya, asi tichinyondorana pepe uyu aisada kuti ndiende chikumba mufirst well of distance muda kuti mubate papapo. Then uyu shamwari yangu uyu kuno kubasa aiti ungaenda kumba here uchisiya mari yemahara handiti, but uyu first wangu wekulong distance ndanda pastage yekuti isusu tiri kunetsana every day. Zvatiri kunetsana every day still tinenge tichinetsana togonomboita 2 weeks tisingataure tese totase tichinetsana tunhau tisina basa rese. For me I wouldn't even listen kune zvakutaura zvokuti anzigara ikokoko. Inini I've made up my mind ndakuinda. So manje akabhatanga kuti ideology yekuti iwewo ukaenda kuZimbabwe it means uri kunotsvaga mupesi kuZimbabwe. Muona manje zvazvakuitika panguva yangu yechimbeyo chendandiri yaya, but zvazvakuitika zvekuti
inini moyo wangu ndatota made up my mind. Baba wangu vangu vambozama kuramba vachiti usadzoke ndikati handitomboiti ndikuuya kumba zvandakaita. Vakati ko basa, ndikati handina basa nazvo, ndinondotsvaga zvokuita ndadzoka kumba. Ndobva ndatenga tunhu twangu zvandaireva zvezvo kuti pane tunhu twangu tushoma twandakatenga kuti ndizoita kaprojekti kangu kandaifunga kuti kanogona kuzondibatsirawo 1 or 2. Ndaita sei? Ndatenga tiketi first week of March, ndobva ndatenga tiketi. Ndakatenga akutonyatsa kutaura, ndakatenga Ethiopian Airways tiketi iroro. Ndaifanira kunge ndakatenga tiketi rekuEmirates, but zvakaitika ndakaramba ndichiverengera pandafunga kuti makeji angu akawandisa, saka ndikatenga tiketi rekuEmirates iri ke rakatori papromotion tiketi iroro ranga ratosara iroro. Ndobva ndati ndikatenga tiketi iri ke ko mabheke angu, nekuti ndine mabheke 4 handiti, saka meaning kuti 1 bheke ndinonzi 23 kgs 23 kgs ndikatora chiEthiopian, saka ndinenge ndatobenefita ndini manje. Pandati alright 2 mafree kgs angu ko zoti mamwe futi 2 extra andanga ndinawo, ndatengera vanhu vomba kwedu hembe chichichi zvezve. Munoziva zvavanhu unonge uchibatwa neshavi rekuda kutengera vanhu vari kumba. Ndobva ndati arega ndase ndichingoenda neEthiopian, hino ndingaita sei? Ndobva ndatoramba ndichiverenga, ndafonera saka shamwari yangu kubasa yaAlexi, ndatomuti saka enda think chinditenda neuyu, vatoti wadi kutanga wafonera utange wabvunza kuti makeji zvofamba sei, vatatofonera because iye aifana kuendawo kumba but aendawo nemwe flight yake. Ameni wana Oman vaive ndo vaenda nawo, ini ndichienda neyanguwo. Hatisati tambofamba tese mundege, mwana mumwe unofamba wega. Ndobva ndaenda pawebsite vatatsvaga nhamba dzekuEthiopian Airways, vekuEmirates havana kudavira, vekuKenyan Airways ndo ndaida futi Kenyan Airways havana kudavira. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndazokwanisa kudavirwa nekuEthiopian Airways vemuno muThailand. Handiti tichiri muno muThailand, maofisi emuno muThailand. Nyaya iyi yakazonhanikira kuenda kumaofisi ekuZimbabwe. Ndo how deep this issue was. Ndobva vemuno vacho vaive they were so nice imi, vakadavira vari hospitality zhula. Ndobva vaita sei? Ndobva vatonditi aiwa isu kana uda kuita sei kutenga maextra kgs usaita sei usatenge nemamwe zvimaagent zvinenge zviri pauyu, ukaenda pamawebsite zvezvo isino kuno kutoshandisa inonzi skyscanner. Vanditi usashandisa iwo maagents aya, tenga direct from Ethiopian Airways mauyu. Ndikati ndoita sei? Bva wati unoenda pawebsite. Ndobva ndatovhunza shamwari yangu iya ndikati handizvigoni, asati ndambotenga tiketi kubva pamaofisi chaiwo ndegedzi. Ndinongoita zvokungoenda paskyscanner ndonotsvaga the cheapest one, ndo matengera ndoita. Ndobva atonitumira link, ndobva ndatenga tiketi rangu pepe. But ndisati ndatenga tiketi bva ndatovafonera kuti because ndaitaura nevanhu vechive kuno kuBangkok chaivo vanoshanda kuEthiopian Airways vachoni. Ndobva ndatovati ndinoda kutenga but ndinoda kutenga nemaextra kgs mabhegi maviri. However mari yangu right now iri kukwana tiketi, haizokwani kutenga mabhegi maviri aya, because right bhegi 1 riri kuita 230 ndo kana ndaikonvesa kuita kuma-US dollars. Ndobva ndati alright, inini handisati ndakwanisa kuita sei kuti ndikwanise kutenga mabhegi iwayo. Zvodaita ndichaita sei? Ndichamatenga but maybe after a week ndo pandichaita sei pandichakwanisa kutenga mabhegi aya. Ndo zvandakataura navo. Ndobva ndanhanikirana paya, ndatota sei vatiti alright don't worry, tenga tiketi. Kana watenga tiketi iwo zoita sei kana wane mari yauda kutenga nhigirikini yaya, unoita sei? Unotiudza, unotifonera, then tokubatsira kuti unotenga sei malageji ayo. Vati unouya kumaofisi tokuitira. Ndobva ndaisa sei? Ndobva ndanhanikirana. Vanditi unouya kumaofisi kupi? kuBangkok. Inini manje ndogara 10 hours away from Bangkok. Ndobva ndatovati ina handigare chii muBangkok, saka hazvikwanisi kuti mundiitire over the phone here, because kuBangkok is 10 hours of which pandichazouya kuti ndiende kuairport ndichangouya a day before ndotosvika ndicha sei ndichienda kuairport. Ndobva vaita sei? Ndobva vati alright it's fine, tinorongwa tokuitira sei. Ndatenga tiketi rangu riya. Tiketi rangu I think from here rakandiitira about 600 one way kuenda kuZimbabwe. One way inoti dhure zvayo. Ndobva nditi about 600 kuti sei kuenda kumba.
ndobva ndaritenga tiketi riya ndobva ndatopuwa chese chiyangu atilari changu chihamero chirungu chacho inonzi atinari kuti atilari mheno ichocho icho ndobva ndachipuwa ndatoti bhodha tone tiketi. This is the beginning of March. Abva ndatenga tiketi rangu rekuti ndizotravela. Musi waiexpire visa rangu ndo musi wacho wandaifanira kubuda nekuti ndo paizofanira kupinda futi last salary yangu yemunomo. Saka zvasingaiti kuti ndiende kumba ndisati ndatambira salary yangu. Ofuchi kubasa kwedu vava nemutemo wekuti iwewe tinokutambirisa kana tichiona kuti signature yako vanhu taimboita system yekuti tinosainirana. Handiti zvezvokuti zvoonza zvemukonye zvezvokuti wasvika kuya wosainira shamwari yako ndozvataiita. Ndobva vazvibata vekubasa kwedu kuti muri kusainirana. Ndobva vati kana mukangosainirana uyu vaimonita utokudza kuti ningi ndiyo asainirana because 3 years ndiri basa vangu vakuziva signature yangu. Handiti saka taiita izvozvo ndinonda ndikaningogara hangu kusvika kuti wa31 wacho. Saka ndaifanira kuzobuda end of month but ndasina kuudza vangu vanhu kuti ndoenda kumbarini office handizvitaura. Handiti ndobva ndamirira pepe ndichienda makuseni kwezi kubasa kwangu apartment yandiri nega yakatonangana nepabasa pangu paika ndongobuda 1 minute ndatosvika kubasa kwangu kwandaishanda. Ndobva ndaita sembe ndangoti ndinongomuka makuseni na 6 am magedhi anenge avhurwa wotonosaina pachikwatinoenda kunosaina kwacho kumaofisi acho wodzoka kumba kwose wakagara. Ndo zvataiita everyday. Zvino manje zvakazoitika tapedza mazama aya ataiproctor kuno kuinvigilator kuno kwatiti kuinvigilator kunonzi kuproctor. Ndatenga tiketi rangu ndava naro. After a week ndakabva ndakwasa kuwana mari ndinohasela kandi ndinomiramira pakuhasela. Ndaita tumadhiridhiri twanguwo ndawana tumari twangu twandaita tumadhiridhiri twangu. Mari yangu bvaita sei ndobva yaita ndichiri ipapo manje pane mumwe one iye hangu I know kuti maybe ndasingafanira kuchitaura but this other lady from kunyika kwaari ikoko rekaningoti but ari kusaidi kwana EU ikoko. This lady not EU you know AIU here vari ukoko maArab ikoko. This lady ndobva atonditaura nemumwe musi chichi pane kanhu kaarrangement katakaita. Handiti this lady bva azongondisurprise womumwe musi. So zvaakandita andisurprise womumwe musi uya this lady akangondisurprise kwete kuti she was that lady is very nice. That surprise yakanditi saka ndobva ndati you know what nechinja ndaitwa nemunhu chirege enda sei nditenge macages nemari yakatondipa yaitokwana almost a bag. Handiti because akangoti chirochi ndokufarira ndoita sei ndobva angondiisira like as a surprise. But ndatoti pane kuti ndiishandise ndiite zvimwe zvinhu ndakutenga excess luggage yangu re1 bag ndozowedzera ndawedzera nemwe yandandinayo kungoti izosvika 230 yebag riya. But ndati imwe racho rebag ndozoita sei ndozoritenga futi after another week ndichihasela ya pepe. Ndobva unonzani ndobva apa patata sei ndobva pazonzi mazama apera excuse me mazama apera pepe. Right. Chimwe futi chakazoti ndisakwanisa kunyatsa kuzotenga mabheki ese aya pane tumwe tumasenzi wangu twandiko anenge ari kumasavings aya but manje anga asati dzaiswa muaccount mangu. Mukuona manje vanhu vanga vachiteka sei vakahodha mari dzacho pane zvataifanira kutanga taita then mari dzacho dzosita sei dzozoiswa. Saka ipapo manjika mari yacho yenge isingachakwani ngati ndangambofi nejara panapa ndichiziva kuti mari ichazouya izvozvo ndikati kani ndikoko maimwana ndikati inotosevhwa ichi kana yazoriliswa ndozota sei ndizobhadhara bheki. But maindi ipapaboka our first way long distance vanga vachipindawo vachiita sei vachitenga chikafu. Ini ndakati munhu nyange akanditadzira sei kana asi akandiitira chinhu chakanaka ndinomuappreciate nezvaakandiitira. Handidi kuti chinhu chandakaitirwa chakazoshata chiite overshadow zvinhu zvandakaitirwa zvakanaka. Ndozvaaita mazuva iwayo ndakati atingi ndakaita month yese ndiye aitongotenga chikafu ari kunoko ari ikoko kwaari asi ndichasase ndichishandisa makadhi ake kunoko ndichase nditenga chikafu ndozvakaitika ipapo.
but iwe uchisevha sezvo wakuita sewakuseveredza zvokuda kuita zvokuda kuenda kumba uchirega kuita sekushandisa mari dzacho dzaunadzo woita sezvokuita sei zvaukuita izvizvo. Ndo mazuva acho andaitenga mabheke ndichihodha sebenzi maimwana andakahodha sebenzi zvangu handikutora nhema sebenzi chero ndobva nakrani apa pafuti zvimwe zvinhu zvakazoita kuti masavings angu ndaiva nemari dzanga dzakahodhwa ndapedza kuti mari dzakahodhwa ndaiva futi nezvinhu zvandanga ndatenga zvakaexceeda mabudgets angu anga asiri planned ndo zvakaitika apa. Saka zvinhu zvezvo ndofunga handisi kuda kubreka kana uchibva ndangokuradzai kuti ini ndakaitawo mismanagement yemafunds angu yemasavings angu that month handitika, but handina kumbobroka. Ndoda kuti munzwisise nechimwe chidzidzo chandakadodzidza inini ndakaita mismanage masavings angu. Ndobva ndakakwanisa kutenga ticket, but at the same time ndaita mismanage masavings. Ndobva kutenga equipment yemari yakasvika 4 digits equipment yandaitenga inini kuti ndizonoshandisa kuZimbabwe sechinhu chandaida kunoita kunozviitira ndega. Ndobva tapfuura 4 digits. Saka munoziva kuti ndikati 4 digits obviously mari yandakashandisa yakapfuura obviously $999 ndichitenga zvinhu zvezvo. Saka ndaitenga in advance zvinhu zvezvo zvozodhilivhariwa zvouya panapa pamba pangu handiti ndo zvaitika. Saka zvinhu zvezvo uchipiwa kudai uchibhadhara mari. Saka ndakabuda I think muna March ndakabuda mari yakawanda singaiti because ndaziva kuti ndikaenda kuZimbabwe ndozonoita sei. Ndaita zvese izvizvi mafunds angu ndobva muaccount yangu yasara yakati yakashama. Ndasava ndichimari tushoma but ndasava ndichimari shoma. First way long distance aitenga chikafu anga ndandine kadha saka aingoti iwewe kana une nzara unongondiudza wota sei to order chikafu handiti yapera paya mwana around ndipakazovharwa zvikoro kuno kuenge iri musi wa18 takangoudzwa mugrupu zvikanzi nankrani unoita sei hatichauyi kubasa. Munhu wese ari kugomba kusaina bhuku rekubasa musi wa18 March. Inini tiketi rangu ndakatenga kuti ringe riri musi wa31 March. Ndobva zvanzi hamuchauyi kubasa from musi wa18 March. Hakuna munhu achaenda kubasa, hakuna uchanosaina tiketi ndinaro kare. Ndobva ndazvinondoita sei uku kunyange ndikada kuripusha tiketi rere kuti ridzoke kumashure handitika mari dzangu dzese padzichapinda date racho ndiranga rakati around kuma20 something. Saka kureva kuti ndokwanisa kuita sei kupusha tiketi ridzoke sure. Tiketi rangu ndokwanisa kuridzosa saka ndoita kuti around kuma24 25 ikoko instead yekuzoenda musi wa31 kumba. Saka meaning kuti ndinenge ndichine visa ini ndinenge sandaita sei ndinenge ndichiri kugara zvepamutemo. Saka ndaita sei ndobva ndatotaura nemufeso wekubasa kwedu because ndasingazivi kuti ndoita sei kuti ndipushe tiketi rangu rera kuridzosa sure. Ndobva ndamufonera ndikati iwe ndiwe paunoziva zvematiketi ndinondoita sei. Ndobva ataenda pawebsite pavo mba ndandozita sei. Ndobva atichindipa ndobva andibatsira mukomana yaye ndobva atichindipa nechine email chichichi. Ndobva ndatomupa maaccess ese kuti azviite because ndaizvikoniwa kuzviita. Patikangonza muchaendi kubasa pepe ndikati chamwarika I think panozoreliswa mafunds angu ese inini zvandotoita pamwe ndichatongosiya card ndasiya card ndokusiyira card wozonditumira mari yangu neWestern Union ndagumba ndo zvandakatozonge ndakutoita ipapo. Ndobva ati it's okay hana mboramba. Saka ndobva apa mugoona umwe murume wekuUganda wandaitova naye ipapo uyu manje anga atori wese indaitova naneka ndanga ndainvesta ndainvesta masenzi angu ndakabuda mari yakawanda asi ndanga ndainvesta mutu equipment twangu. At the same time ndanga ndaane ticket. Saka ndaiziva kuti inini zvinhu zvangu zviri bho nyangwe ndikambosvika izvizvi but ndoziva kuti ndasvika kumba ndine mari dzangu dzakawanda dzichazongotumirwa neWestern Union. Saka rimwe bhegi ndandakufunga kuti sezvo ndakuta sei ndakutongorasa rimwe bhegi ndozvandanda kutongofunga kuti ndota saka ndonosiya kuikazini yangu yawo yanyasha kubhangkok kana azongouyawo rimwe gore ozouya nemonaki rangu ndozvandanda kutongofunga ipapo kuti I think pari zvino ndakutongofanira kutoenda kumba. Taenda kuwebsite kuya veduwe ndo pakatanga drama. Uyu Alex ndobva ataura kuti handisi kukwanisa kupinda pawebsite. Ndiri kuti ndikaenda pawebsite pepe
kutoramba kunipa option yekuti ndiite anything, even kana kuda kutenga excess luggage hapana, kuda kuchinja date hapana. Hameno kuti chaichaitika ine vanhu vekuEthiopian Airways pepe zvese zvaita kunge zviri logged zvokuti nyange ukaita kuita sei hapana pawaikwanisa kuchinja anything. Muona manje apa ndokunganga musi wa 16 iwoyo 16 March ndagotanga kuita stress. Veduwe unoita benzi tende zvinondoita sei? Takufonyera vekupi vekubhenko kumaofisi aya, vekubhenko vangadavira, vekubhenko havachadaviri mafoni. Tikati saka ndoita sei? Ndakunetsa Alex, ndikati saka ndoita sei nekuti nandichazondoita sei, because inini contract yemumba mandogara yaichifana kupera musi 31, visa rangu ro expire musi 31, work permit yo expire musi 30, zvese zviri kuexpire musi 31 March. Tiketi rangu ndire musi 31 March. Vanhu vekupi vekuEthiopian Airways hapana kuti davira, saka ndodini? Website ravo harisi kueditika, handisi kukwanisa kuchinja tiketi rangu. Ndoita sei? Tati ndoita sei pepe? Ndiri group randaivaka riyeri, hakuna aimbondihwisisa pazuva iyoyo. Ndoita sei? Apa mupesi unonge utonetsawo munhu pamwe nekuda kwelong distance. Unoguma kutsamwira, unotsamwirwa mai mwana nekuti unenge uchingotaura same issue kubva makuseni kusvika ravira uchingoti saka ndoita sei tiketi rangu, saka ndoita sei tiketi rangu. Ndobachi tagara pepe ndobva tasvika 18 uyayo wakasvika pakukwana umusi wataifanira kuita sei, wataifanira kugumira kuenda kubasa. Mabheki angu ndarongedza mai mwana ndakarasha madhende ose andaipfeka zvese mazidhende mazii kuzvisitovhu ndanga ndarasha zvose, ndati ndanga ndarasha guys. Mumba mangu kusara muchiita maungira kuti hu uchitaura ndozvazvaitika ipapo. Ndava redi kungoti ndakutoti dana mangwana ndofunga ndakaranga machiverengera ndichiti sezvo ndi musi wekera ndogona kuita sei kutoenda kuBangkok maybe 2 days before, ndongosimuka ndoita sei ndongoenda ndonosvika ndonovata ndotoenda kuairport. Ndatova redi vedu, handisati ndamboita redi in my life like that. Apa paWhatsApp status ndakabva muna January ndichiita countdown ndakabva muna January guys ndichiita countdown 700 ndichiva days ndichiita countdown kusvika madays angu asara 15 ichi paakazenga akuma 20 something ndanda kuconfuse ndichingoti 31 ndichiita countdown yokuti ta countdown yemuna March. Pakasvika March ndakafara ndikati finally ndakuzobuda muno munyika. Mabheki angu ndarongedza mai mwana zvese ndava redi. Ibataitopeka ndichitoti uyu long distance uya ndo mufese ndomuti ndakumuti long distance ndokuti sanedza mu long distance tichoti izvi madhenda aya ndichagoindepi nawo, ndonosvika ndonoti pamwe nekuda kukuti pamwe ndofarirawo maAfrican attire, ndonosvika ndonoita sei ndonosonesawo maAfrican attire ndinu ndakurasha madhende ese ndoindepi nawo ndicha excess luggage ndakurasha ndokutanga kurasha madhende angu ose dzanga dzasakara ndokurasha. Tamirira mai mwana kuti ndoenda ndakatasa vhiki ndoranga rasara. Ndatogara pepe ndangomirira kungoti ndizongotora ndinde kunobhuka tiketi rangu rebhasi ukoko. Totohwa pakutanga kunzi kwava nelockdown. Ndikati kwava nelockdown? How? Zvafamba sei? Apa murume wekuUganda wandaikudzai kuti wanga atori worse than me. Murume wekuUganda aida kuramba achishanda pabasa pedu, asi murume wekuUganda wakanyimwa basa. Ane zvaanga aitawo, wanga abata vana vekunoku havadi kubatwa kakunzi kudai nyangwe chipendekete kudai, so vanotoda kubatwa nevarungu nekutamba-tamba nevarungu, asi munhu mutema ukada kutamba navo uita izvozvo unodzingwa basa. Zvotoda kuti ivo vana vacho vauye vachitamba newe vachiticha vakakubata musoro wako vakaita sei, zvoda vari ivo, kwete kuti iwe uite the other way around. Iyo vanogona kutokumbudikira ka intanda jaira ka 3 years plus mozo ndotaurisa ka 3 years dzimwe nguva tinomboenda navo kana out chekunorya ukoko, saka dzimwe nguva tinenge tiri mashamwari twedu, saka tisina basa nazvo. Iye wakasvika nebvemve ndokusvika ndofunga akada kubata kuti akada kubata ruoko rwomwana here atitozivi kudanga aona isu tichita sei achiona zvana zvichiuya zvichiti nditore picture, vanokuita saka nditore picture ndiyekere ndokubva vadanwa kuhearing mai mwana nyaya ikasvika kuvabereki.
ndobva vaita sei kuda wakazenge woda kupfimba maticha futi kunoku zvichembere zvekuno hazviitika kuda woda kuzvipfimba ndobva vati hazviiti kuti adzoke pano nekuti waiti sendera mameseji mumainbox achiti handete mwadoro ndikati une shavi sei ane shavire nhamo kudaro apanga ane mukadzi wake ari kumba futi wanga asiyani pamuviri ndobva adzikwa basa pepe ndobva ndatosangana nemumwe musi achiti ane stresi akaoma muromo wakacheneruka nezvarauro asina kana mari yetiketi saka akatozotengerwa tiketi nemukadzi wake kubva kuuganda saka zvakatozi apa pasaka apa wanga ari muzvikwereti kutouya kwaakaita kuno kwakava nezvikwereti ndosaka ndichigara ndichiti musazochiva zvimwe zvinhu zvinokuti hauzozi kuti mumwe munhu akauya sei kuno wanga ane zvikwereti loni yaanga asati atopedza kubhadhara achiti ndichanogara mutairendi kwemakore nemakore ndobva adzingwa basa riya ende kana wadzingwa kuna kwauchaenda ndobva aita sei ndobva mukadzi wake atozomutengera tiketi kubva kuuganda saka ini ndakagara handatombozwa kuti murume uya watotengerwa tiketi watodzokera mai mwana wakazosvika akazi nyika yake yavhara asi wakazovharirwa muethiopia ina handizivi kuti wainda hakuna andiudzawo kuti ukuziva kuti vanhu vakatanga kuvharirwa ndakatovata zvangu tokutozoona online mai mwana kune chimwe chiwebsite chanacho tikuno kwatonzi kwava nelockdown hakuti maflights achafamba ai mwana ndakaita sitiresi ndikata kuda tikini ndege yangu ini ichata sei ichazongoramba ichifamba but apa ndandine chakandirwadza ndekuti ndanga ndichiri ne2 weeks dzekuti inini ndikwanise kuita sei kuchinja date ndofonera vanhu vekuethiopian airways vekunoko havandidariri kana ndakambosenda maemail mukati meupenyu hwangu rwendo rwuno ndakasenda ndaisenda makuseni nemanheru ndichitoita timetable yekuti athingi ndofunga ndikataimira apapa vanenge vakubasa vasingapinduri ndobva ndati ndokumbirawo zvekuti muite sei mungondichinjira madhates angu kana mukaisa hanyu kana musi wa26 kana musi wa25 mundichinjirewo tiketi rangu nekuti ndikukonera kuita sei kuti kukoniwa kurichinja madii mandibatsirawo handiti sezvo imurimi vakandibatsira pekutanga zvikanzi navo ndobva wati ndipeti chaindinakidza pese pandaivasendera maemail same person aitaura neni akatanga asingandizivi aingoti sorry ma'am can you send us your cheche chinonzi itinerary cheche sorry ma'am can you send us your itinerary every day ndaivasendera that was the same message ndovati chichi itinerary ndokusendera every day why musingaikira ndiyamoriwa nhema ndokuinda pawebsite pavo remubhengkoko ndokuita kuvatega vese vari ka1 ndokuita ccc bcc zvese ikokoko ndobva ndava adresa ndikati veduwe ndofunga this is my 30th email ndokumbirawo mupindure vasingadaviri vanhu vane rafaya vanhu vakandipinza mubhipi zvavo handimbodi kuri vanhema vanhu vakandirwadza ivavo ndobva vangotiti sorry ma'am hatikwanisi kuchinja yekuti tiketi renyu rita sei ridzoke sure chingoramba uchiinda musi wacho wawaifanira kutravhela musi wa31 iwoyo ndo musi waunofanira kubuda munhu dambudziko rakaitika mandire kuti ini ndakanongozvifunga dai ndakakasira kuzvifunga pakanzi anhangirana akuda kuvharwa ndaifanira kunge ndakaita sei ndakafonera maofisi ekuzimbabwe pandakazozvifunga it was too late nekuti vekuzimbabwe ndo vakatozondibatsira imwe procesi yese yakazoitika kumberi ndakazobatsirwa neethiopian airways maofisi ekuzimbabwe unfortunately handivaziva kuti vanonzani mai vachoniwa but she was so nice ina handidi kuri vanhema vakabatwa rapamheno asi inini ndo vakazondibatsira ndakaona nhamo veduwe vanhu vekuno kubhengkok vakandibata rafu 30 maemail vaindiignore mamwe acho havaizopindura vaingoti may you please send us your artillery may you please send us vakudero vokuignore ndoti orit ndokwanisa kutenga here mamwe macages mafanzi angu ese anga akati pahodha anga azoriliswa saka ndandane mari dzekutenga another bag ndokumbira kuti sei nditenga another bag tichiri pabag ipapo manje rakazonetsa kanyaya bag rayo bag zvanga zvaitika zvekuti handida ndatenga ndega tiketi nini ndobva ndashandisa kadhi rangu saka ndakashandisa kadhi rangu ndichitenga direct from the airline but pabag handina kutenga direct from the airline pabag zvakaitika ndezvekuti vekubangkok vakati orit kana usingakwanisi kuuya kuno chitransfer 230
US dollars muaccount ya iwo vekuoffice kuya meaning kuti ave kuEthiopian Airways avanga vasingatombozvizivi izvozvo zvokutiyekera saka ndokungamene zvava ndazofanira pane chirisiti chimwe chandandazopiwa chokuti chaizongondishandira nyangwe ndiri kuno kuBangkok. Saka vekuBangkok ndabva ndaisa 230 year bva ndavandiitira zvavakandiitira kuti ndinge ndine excess luggage. Ndobva ndati ndakuda rimwe bag ndokumbira kuti ndichitenga. Ivo havana kwasa kundiudza kuti hazvichaiti kuti utenge rimwe bag vaindiignore. Ndobva ndanyora about bag chete ndofunga ndakanyora kana 20 emails kuti ndokumbira kuti ndichitenga rimwe bag ndikukoniwa kutenga toita sei sezvo makambonditengera riya. Ivo havachandiudzi inini kuti hamene zvinoitwa nevanhu vekuEthiopian vacho kumaofisi wokuti havachatauri neni vakandiignore. Kuti bva ndatofunga kuti saka zvinondoita sei ndinoribhadhara paairport pacho nokuti ndikaribhadhara paairport rinenge rotodhura. Saka zvinondoita sei kutenga in advance makeji ndikati ini zvandakutongoita iri bhegi rike indangorisiya ndozvandanda kumbofunga. Ndobva vandiignore pepe. Ndobva chinzwe idhirama rakazotanga kuitika. Ndaifanira kuti kusunga muswa 31 ka vakatanga kupusha. Ndakazongoona mangwana acho ndakagara ndiri kunetsana kuti ndokumbira mupushe tiketi rangu kumashure ini ndiri kuzvikoniwa. Kwakungopinda message pafoni kwakuti tiketi kwakuti flight yako haichaindi musi wa 31 yakuinda musi wa 2 April. Tikati hasi mashura ndikati ndakaita 2 weeks ndichizama kuti vanhu vaita sei vapushe tiketi rangu kumashure, asi dambudziko rakaitika nderekuti vakupusha tiketi rangu inda kumberi, vhisa rangu rinenge raexpire, saka vari kuda kuzvifambisa sei. Iwe ndobva ndavaita sei ndavasendera email vanhu vekuBangkok kuno kuveve ndikati ko what's happening inini ndakaspenda 2 weeks ndichiti ndokumbira mupushe tiketi rangu kumashure but nhasi makundipa email yakanzi tapusha tiketi renyu kuenda mberi zvorevei. Vandiignore ndobva ndavafonera vandiignore. Hapana kumbopera kana 3 hours ndobva papinda futi imwe email, sorry your ticket has been moved rakuenda musi wa 4 April. Guys, ndakabuda ziya ana hanguzochema ka asi handisandamboita stress mukati meupenyu hwangu. Ndaimboita hangu mastress but ipapo ndo musi wandakaita confusion. Ndakamuka ndakamuka ipapo mazuva ayo ndakumuka na 6 AM ndochitanga kufungwa saka ndofonerani ndoita sei. Ndobva ndati ndasendera saka kuofisi kwedu kwandaishanda ukauku ndandatonzi submit inonzi work permit. Ndobva ndati zvazvisina ndatoisa kwangosara kuti ndichikuda munomu. Bva ndaita sei ndatanga kusendera chimwe chisekretary vane rusarura ganda kavamwe vacho vekunoku musaita zvekusekana navo kudai vane rusarura ganda kwete rekumbota rekumbonyebera kana anongokuignore zvako ozongokupindura paada pamwe anotozongokupindura kana bhosi ati iwe wazviona here kuti uya kusendera message. Ndobva ndobva ndaona vamwe mai saka bva ndazofunga kuti pana mai vemuofisi medu vane chigaro vane chigaro kubasa kwedu iko kumazuva vanga vane chigaro. Saka inini I was still eligible kuti ndirambe ndiri mugrupu rekubasa. Ndaizongozvibudisa ndega musi wa 31 March. Ndobva ndaendera saka ndo vanga vakuisa maupdates ekuti muno mudistrict medu mune 4 macases evanhu vane Karorina, saka stay safe chichi vachiti tibva ndatoona kuti I think nyaya iyi kwayatovaka yava serious hakuna kwandichaenda. Bva kwatonzi kutanga musi wakati hakuna kwauchaenda, mabhazi haachafambi zvakati. Ndakagara pasi nai Jehovha nekuda kwei kubva gore raperere muna July ndinoda kuenda kumbaini ndovharewo just like that. Ndakarwadziwa singamboiti. Ndati saka what's the next step? Indine vhiki 2 mari yangu yakutorova apa zvokuti refund handitozivi kuti zvofamba sei, zvokuti cancellation handizivi kuti zvofamba sei. Ndagara pasi ndobva ndasendera message mai ndakavasendera kuinbox kwavo. Ndobva ndavasendera message bva ndavati nai madam ndaita problem yakati mai vayabva vatanga kuti kana iwo tiketi rako rakadai chingoenda kumba. Ndondati aiwa hamusi kundinzwisa zvandiri kutaura, ndiri kutoti tiketi rangu ratanga kupushwa kumberi saka vhisa yangu richa expire ndisati ndabuda muno ndoita sei. Handiti
ndobva vangoti chimboenda kumba. Saka mai andofunga hatina kutohwanana pauyu pepe ndavasiya ndikati ngandivasiye. Zvandakakwanisa kuita ndakamukira kuimmigration. Ndakaenda ndega ndakazvimirira ndiri 1 ndikati apa uyu mulong distance mufirst year angati iwe nemaproblems ako ari kusangana nawo saka wazoenda here kuimmigration. Bva ndati handisati but wadai wakurumidza kuita zvinhu zvako zvinokuti izvi zviona zvakuitika uchavharirwa. Kana wavharirwa uchaziva kuti woita sei next step zvinono uzive. Ndobva ndaita sei ndamuka makuseni vandaenda kuimmigration. Ndasvika kuimmigration vandasangana nokubasa kwedu wangu vari kubva watoti kweyoyo vandati apa pandandauda kutochema musodzi chaiyo nekuti ndandaita confusion singazozi saka ndoita sei ndine stress. Ndakaenda nemabhanzi ndatombozvi kuti ndonga ndakangogeza ndikabuda sangana kuzora mafuta nekuti kana stress yakupinda unogona mwaziva kuti unogona kutobuda nebhijama kana stress yaita kukungenga. Ndasvika paya kuyekera kweyo kubasa kwedu vakadzoka kakubasa vakadzokera kweyo vanenge vachiseka zvimafilipino ndo zvazvinogona kuseka. Voda kutanga ngati ndakabva ndatongodza kuti ashua ndokumbira musataure neni right now because ndinogona kuzokurafurai isiriyo intention yangu. Right now ndine confusion. Ndakaudza chokwadi kati right now ndine confusion ndine stress handisi kuziva kuti chiri kuitika. Saka ndokumbira musauya uzotanga undibvunza zvokuti uchiri kuitei kuno please. Handiti ndobva vandisiya. Ndobva ndazoona kasekretari kekubasa kwedu keke vandatotanga kutokaudza kuti ndozvaitika zvakati. Kasekretari keke kanga asingadi kutondibatsira because ndasingachati sei ndisingachashandi pepe. Ndokamureri kekaripo ndobva katoti vana ndokumbirawo kuti sei uite interpret kwavari because handisi kuti vari kundinzwisei because ndandangogara ande zvakaoma. Pane kambuya kanga kariko kuimmigration ikoko kambuya kanenge kanga sikatodi kundibatsira nevisa iroro ndoshua ende ndozvandakaona because ndakasvika I think amongst vanhu 5 vakatanga kusvika akandiignore 2 good hours aingotora mapapers evanhu vaingouya veve inini bvandiignore bvandatanga ndamuudza bvandiignore then musikana yaya bvandandokumbira unotaura uvaudze nyaya yangu vanditi chinzwe kambuya keke vakanditi ngaatanga anokanzela vakatanga vanditi hazviiti kuti timupe rimwe visa because anofanira kunotikanzela work permit yake kulabour office. Kana akansela work permit yake kulabour office ane allowance yekuzobuda munomu within 7 days. Papa pari kutonzi lockdown yatotanga tiketi dzangu ramuvhwa kuenda uko. Ndikati ndikuzvinzwisa but what if kana tiketi dzangu rikaramba richimuvhwa kuenda kumberi ndoita sei? Handiti kuti ndodini ndozvandoda kuvabvunza kuti ndodini because ini haisi mhosva yangu handisi kutoda kugara muno munyika ndiri kuda kutobuda as soon as yesterday ndiri kuda kubuda muno munyika saka ndoita sei ndopandiri kuda kuhwisisa. Mai vakati unongobuda ndikandobuda nepi ndozvandoda kuhwisa kuti akambuya kanga nerafu ikako to my surprise mbuya same vanhu vangu vane situation yangu vekulawo lawo icho ndikabuda paka lawo ndotomaona malights ekune imwe nyika inonzi lawo takangofanira kuti bait nevanhu vari kuZimbabwe ndozvakaitika. Ndaita sei ndabuda pepe ndamira ndakaramba ndichibvunza musikana ndikati ndibvunzirawo mbuya ava kuti saka ndodini nini kana kuti tiketi dzangu rikaramba richimuvhwa zvikanzi une 7 days dzekuti ubude saka buda pa 7 days idzo. Ndikati ndiri kuda kuti kana nhasi chai ndakada kutobuda ndiri kutoda kutobuda ende ndava nemunzvimbo zoti ndakada kubuda muno munyika kubva last year handitomborina basa nekuti ndida kuramba ndichigara muno. Work permit yangu iyi enda unokansela nhasi haana kana problem nazvo. Chandisiri kuda kuti ndinge ndiri illegal migrant munomu ndo zvandisiri kuda because kunonga unozoblacklistwa. Ukablacklistwa haupindi futi munomu saka hauzive mangwana saka unofanira kubuda usati unobuda zvakanaka passport yako yobuda yakachena. Ndo zvandaida kuavoida izvozvo izvo kuti hasi kuda kuningirira kublacklistirwa passport yangu yakanaka kaini yandakabva nayo kare ndisina kambotyora mutemo. Kambuya keke kachindiignore ndakona sekuti kakutondivengera ganda rangu ini sure asina mbozvitaura asi mbuya vangu vakandivengeni. Same people vane issue yangu vari kutora mapepa avo ende ndakatozoti ndobva vazoti
takadzokera kafoka patiwo takadzokera patiri pavo vangu vari 4 times tinovhunza ndobva vazonditarisa vakadai zvikanzi ndikati evidence ndinayo maemail aya ndanga ndakaprinda maimwana maemail eevidence kuti ndioratidza kuti handisi kuda kugara munyika menyu ndinoda kuenda kumba kwedu saka musazofunga kuti ndoda tafeja ndoda kutoenda kumba ndobva ndaprinda maemail ese eevidence ekuti ndaitaura nevanhu vekubangkok havasi kudevera mafone calls aya handinayo evidence aya havasi kudavira tiketi rangu original iri rakapushwa apa saka ndodini zvikanzikana maybe 7 days dzakoniwa pamwe ndikati but hapana pandichakwanisa kuenda kubangkok 10 hours from here ndonosvika ndorambirwa of which for the past 3 years ndaigara kuno ndo immigration yangu saka ndizozvi kuti kune mamwe makandis munozviita zvekuti like kuno kwanoti handizozvi kuti province or district yega rega rinenge rine immigration office saka tomboti kuharare kuya kune immigration office yeharare kune immigration office yemarondera kune immigration office yekwamutare kune immigration office masvingo maprovince ega anenge ane immigration yekuti iwewo muforena ukasangana nedambudziko unongoinda kuimmigration ikokoko haufaniri kuinda kuharare kunoti ndoda kuextenda visa rangu aiwa iwewe kwauri ikoko ndo kwaunoita mapepasi ako ndo zvinoitwa kunoku saka ini immigration yangu yange iri yemunomu ndo kumba ndakagara 3 years saka zvaizoreva kuti ndikaenda kupi kubangkok ndaenda kubangkok vanotanga kuvhunza kuti tione nonzi chistrayo vanoda chitupa chalandlord map yekuti uri kugara papi chimwe chiko futi chavaida chitupa map necontract yekuti uri kugara papi vofonera landlord ivavo kuti naye landlord muri kumuziva here munhu woti ndomuziva kana vasingakuziva kuti handimuzivi kana wakata nyonga ende vanokuvatisa kuti handimuzivi unovaita sei ndiwe munonga munyika wokuti hakuziva kuti iwe hauita sei hauna pekugara saka zvese izvi zvibva ndafunga kuti ndikaenda kubangkok ndinofanira kutasa mafactors esaya achaafecta inini handiti because handina pekugara handingamboti kuna kazeni wangu kwakazeni wangu landlord wake anondiziva kuti for the past 3 years ndisi takaendapo paakapinda tikatonobhadhira mari dzese tiri ikokoko zvese zvaitwa nemacontract nyange ndikaenda kubangkok nditoripo ndotosvika ndomuti ndepi zviri sei landlord wake saka pamwe ndaikwanisa kusazoita problem but manje ndanga singadi maissues eyo kuti unoenda ikokoko apa kunenge kuna vanhu vakawanda wosvikopinda futi problem ndobva ndati handikwanisi kuenda kubangkok musati manyatsa kundiudza adefinite answer ndikuda answer svini ndobva vazoti mai alright ukaita problem zvaunokwanisa kuita vakaita zvekutora bepa riyera kwakurikanda zvikanzi titaura neembassy yako upiwe chipepa ichi wapiwa chipepa ichocho ndo chatinozoshandisa tokupa 1 month visa vakataura nhasi ndikuona pesi yo mewa ndinongichauriwa mbama mbuya kanotsinyewo vakatitora vati ichi ndo chamuneekera kwatotasa kwatofamba vachiinda ndobva ndati chindiexplainira zvoitwa sei zvinhu zvachoni ndobva ati kwanzi ichi but busikana anga uda kutodzokera kuofisi kapi ndokumbira ungoita se ungomira undi-interprete because handisi kuziva zvinhu zvachoni zvakutaurisa pasi handiti kunzwisisa ndobva ndati indoda security yekuti let's say tiketi rangu rikaramba richimuvhiwa inini ndine security yevhisa rangu remunomu ndochita zvandiri kuda nothing else ndobva vati ngaataure neembassy yake kana embassy yake ataura naye ikabvuma ikatendera nezvese zvaari vataura vachifamba nechiki dzavo mberi vavo ndichikanzi vakabvuma then tozomuitira visa riya ndikati am I supposed to pay for that visa zvikanzi yes unobhadhira 1 month visa waraita zvina kuita sei hazvina kuipa ndobva ndanhangirana pepe ndafonera ndikazi ndikati alright ndaenda online ndasenda email kune embassy yekuindonesia neembassy yekumalaysia handiti ndavasendera email vanhu nekuti inini ndasandomboziva kuti futi vari palockdown vanhu vekokokoko ndobva ndasenda havana kunoku inini time dzangu ndinga dzadza kuma-8 kokoko kwavo ndasingazivi kuti inguvai zvandakabva ndaenda paindaneti bva ndatora nhamba dzepi
dzekumalaysia, not dzekumalaysia, sorry, dzekumalaysia. Number wakadavira pana akadavira phone number dzekumalaysia. I remember andichazoti ndakafona iri kwati ndakufona asi email ndakasenda ndobva ndasenda futi email kuindonesia maembassy maviri iwaya. So zvaitika pane this other guy ndekubotswana, he's just nice zvake mufesiye. Ndobva ndatombotanga kuti ane ndikati saa uchiri kuno because anga posta painstagram pake ndikatomti asha unoziva nditoriwo nestress because asi kuziva ndoita sei visa rangu chichi, bva anditi no unoziva zviri kuitwa nevanhu. Inini ndiye akandiudza mufesi wekubotswana mufesi anoshanda muno muthailand. Ndobva nditi uziva here kuti zvinoitwa nevanhu vazhinji vari munomu, vanhu vese ari kuziva kuti kune situation yelockdown. So zvaunoita koyo embassy kufonera embassy yako vaudze ndo zviri kuitika. Embassy yako ine tsamba, ivo vanotozivana mavanhu ava, ine tsamba yairi kufanira kukupa iwewe. Handiti kuti urambe uchigara munomu. Ndo zviri kuita vanhu hobho mafriends angu abva toniti mafriends angu ekuvietnam nekuphilippines ndo zvavakaita. So manje ndanga ndaudzwa kana uyu saka mbuya aka pese pairamba vachitenderera nenika ini ndandakangomirira kuti ndizonzwa that backup plan yangu yandandaudzwa nefesi wekubotswana kuti ita izvozvo izvi, but ndasingadi kuvaindira mberi because ukavaindira mberi vanhu ava vanokuwachisaka. Ndobva ndaita sei, ndobva fortunately murume wekuindonesia akapindura ipapo message yangu, then apindura bva ndatofona zvikanzi pakanzifonera embassy yako. Ndiri ipapo ndandajusaka ndobva ndafonera embassy ndobva vatodavira vekuindonesia ndo vakadavira. Ndobva ndatotanga kuvaudza, but mind you pandaiita zvinhu zvisizvi ndanga ndiri under stress, confused, ndisingazivi kuti chichi kuitika, ende hapana munhu waikwanisa kundibatsira patime iyoyo kunze kwekuti ndafanira kuti ndibatsirwe maybe neembassy nevanhu ava kuti vandibatsire tiketi rangu ndizondoita sei, visa ndizondoita sei. Saka ndandine stress, ndine confusion. Pandakatovafonera bhato nditi don't worry, saka unoita sei, uda ndikuitira chii? Ndikati vari kunditi ndofanira kuti kupuwa tsamba nemi, tsamba yacho inenge yakaita sei, wekuindonesia ndozvaita bhati inenge yakaita sei. Bva ndatoti asandaziva but mira ndiita sei, ndatora picture design yacho zvainenge yakaita sei, but yange kanyo yekunoku yange kanyo netai. But ndatovati vati vada netai, but ndatovati vekwenda hatitauri tai, hatigoni futi kunyora tai, but I think vanokwanisa kuofa tsamba yechirungu. Vati it's okay, ngaiuyayo tsamba yacho yechirungu. Mbuya vanga vakuti vachiita sei, vachichinja mwoyo slowly. Ndobva vaita sei, ndobva vati it's okay, bva vaibvuma pepe. Ndobva vekuindonesia bva chindinyorera zvinhu zvacho zvainofanira kuita sei, zvainofanira kunyorwa, ndinyorere mapoints achoni. Bva ndavapa passport nhamba dzangu chichichi zvese zvazvirimo. Bva ndati musikana yesekretary yaya ndavanyengerera kuti ndokumbirawo musaenda kumba mundibatsirewo kuti mapepa angu aite. Saka yange step number 1 yekuti tibatsirane visa. Yetiketi iyo taizoiona next asi ndawana visa. Then apa pambva vaita sei, ndobva mufesi wekuindonesia bva tichitora nhamba dzangu idzi dzichiudze whatsapp, totaura ipapo tochitanga kuita sei, ndichikufonera ndichikubatsira step by step. Very nice munhu ndakakanga kutanidza ndisitara kuti garisa ngotora masitara for the sake of security dzavo. Ndobva atora nhamba dza iye manje wekumalaysia unonzi kuti wekuindonesia. So ndoramba ndichiti malaysia ndiyo yakazondibatsira, saka that's the reason why ndichiti malaysia. Wekuindonesia iphone asati ndamboitwa take care neembassy in my life like that. Regai ndivatende vanhu veembassy ivavo. Iye ndo inonzi taken care of yandakaitwa at that situation yandanga ndiri. Munhu wekuindonesia akafona direct call, aita kufona akati izvozvi uripi. Ndoti ndiri kunonzi kuiko zita rako, ndiri ikoko kuimmigration. Woti alright, nyora zvese. Ndonyora kuti zviri right here zvandaita zvoti obva ati chimina ndita sei, taura nabosi wangu tinzoti toita go ahead pane ameno zvinozoitwa sei kubasa kwave kuna ndizozvizivi. Ndobva bosi vevanhu vekuindonesia vati aiwa hazviiti kuti ndofunga chii vekuindonesia vabatsire inini nekuti Thailand people, vanhu kana vanenge vari muThailand, maZimbabweans ese ari muThailand,
isusu tinofanira kuita sei kubatsirwa nevanhu vekumalaysia. Saka ava vekuindonesia vakatibatsira isusu kureva kuti vanenge vatora basa revanhu vekumalaysia. But ndakukutransfer kunani kune vanhu vekupi vekumalaysia. But hazvina kuita sei, hazvina kuipa. Ndatoti handita semaemail akusati acha sei apindurwa. Ndobva hazvina kuipa. Ndobva andipa nhamba dzemumwe wekupi, handitauri futi zita rake, dzemumwe wekupi ikoko kumalaysia. Vekumalaysia kuya manje pandakafona haana kudavira, ndofunga kuda wanga akavata nandizivi ipapo. Mind you, ndine stress ndiri kudakavhiringika musoro wangu, ndine stress singaiti. Ndakutsvanga vanhu vaya vandanzi nditransfer ndikanai Jehovha inondoita sei, uyu wanga andibatsira zvakanaka, wandipa hospitality yese yandakasana mboona mukati meupenyu hwangu, wanzi hazviti kuti andipe tsamba yese, akandiita sei, uchadavira here vanhu vacho vekupi vekumalaysia. Saka ndobva andifonera. Saka uye wekuindonesia zvaita aiita follow up after 5 minutes aindifonera, wazoita sei zvaita here. Ndinomutenda munhu wekuindonesia wakamira zisingamboita ndikureva nhema. Ndobva aita sei afona, wazotaura nani neavo wekumalaysia. Ndoti ndazama kusenda message haisati yavhurwa, ndazama kufonera haisati yaitwa. Ndobva ati wait a second, akamiramira. Ndobva afonera vekumalaysia veve achingopinza foni yaye yekupi yekumalaysia achibva yazodavirwa. Ndobva ndafonerwa inini. No, andifonera. But manje zvakaitika manje nemunhu wekumalaysia uyu manje handizozivi kuti pakutaurana kwavaita matranslations chii chakanyatsoitika. So inini wose munhu anga ari mupanic mode. Pamwe ndakapresenta myself in a wrong way kune munhu wefunga wekupi wekumalaysia. Saka pakutaura pepe ndobva ndatanga zvikanzi imi zikamai makatisendera message rinimi. Ndati nhasi zvikanzi saka mukutaura sekunonzi makatisendera kare. Makatisendera kare. Ndikati aiwa hasiri izvo, ndakuda kutochema guys, ndakutestive ndakuda kutochema musodzi. Ndikati Jehovha why ndikati ndatonyimwa. Bva ndatanga kutoti saka ndatonyimwa visa kapa kana ndatoti vanhu vekugovernment vanotuka Jehovha ndasi ndichatuka. Zvikanzi alright chidzikama chii chaitika. Bva ndati zvaitika ndezvakati. Zvikanzi tokubatsira, tarambe rekubatsira kwacho, tongokubatsira dzikama tokubatsira. Ndakatomboudzirirwa ndobvuma ndakaudzirirwa. Ndobva ndangoti sori izvenyu. Ndakamaita masori ndakamaita. Ipapo musodzi yangu yoda kutochururuka padoko ndakapotsa ndachururuka musodzi mai mwana. Apa ndandiri pashe handimbozvikanganwi pikicha yangu iyoyo. Ndandiri pashe pane kwekuti unobuda neimwe dhori yekubehind the scenes yekukoko kuimmigration yekusiti yandiri. Ndopandanga ndiri muchigadheni chaikokoko, handitozivi kuti ndaitotsika mafurutsi emugadheni imomo, handizivi. Vaya nemumwe miti wanga ine mafurutsi anga akazara pasi, ndichingotsika ndida ndichiudzirirwa hangu dzikama nyatsotaura slowly but sure. Ndobva ndatanga kutaura nhau yangu ndobva ndakumbira ruregerero. Zvaitopera. That was it. Nekuti ndindakapresentawo myself in a wrong way, kwete kuti ndiri kumublema, no. Ndobva vatoti alright ndipe zvese zvacho zvirikuda kuti ndikuita sei ndikuitire. Ndobva aita sei atotanga kutondiprocessera munhu uyayo. Ndobva ati ndipe about 1 hour because maybe ndinozopozi ndiri kumbawo tipa lockdown. Vatotanga kutonzanangurira, vatanga toita sei, vatoswicha pepe pazvangaita. Ndobva toti hatine so. Ndati it's fine, ndatonyarara. Ndobva I think pakapera 1 hour ndikati ndinongomirira hangu kuti kumaoffice. But zvodiwa rini? Ndati kana zvisina hazvo nhasi ndomirira hangu ndikati but uripi saka? Ndati ndiri kumaoffice avo eimmigration ndokwandiri. But tsamba yacho inogona saita izvo because obviously kuoffice hakuna munhu. Saka kune munhu anofanira kuita sei kuti aende kuoffice sezvo tiri palockdown wonesuwo. Kana taenda kuoffice tsamba yacho yozonyorwa chichi ndikati zvina hazvo kuipa. Ndogara kuimmigration. Ndandahaya chitukutuka ndo taxi dzekuno matukutuka. Ndakamuhaya makuseni baba vavo. I think musiwo ndo muswa ndakabudisa mari yakawanda kubhadhara munhu wetukutuku in my entire life. Ndokana ndakabudisa $50 kungobhadhara munhu wetukutuku because munhu uyu akashanda. Makuseni ayaya
ndaigara kubva ndadina kuma88 dziya nemunhu uya wauya takagara ndobva ndamirira hangu ndikati ndinongoendepi vanhu vakasvika pakunda lunch kunoka vakaenda kulunch ndikati ndogara ndakasvika pakubatwa nehope ndiriko kumaofisi eimmigration ikokuya vachigadzirisa ndofunga tsamba dziya ndobva ndaona kuti time dzekunoku ndofunga dzadza kuenda kuma 1 2 2 koko ndanda kuhozhara nekunyara plus ndanda ne 2 days dzisinanyatso kuvata nestress ndochikwadi chachichechi ndanda ipapo pepe manje zvinozoitika hapana munhu anenge achizviona kapa ndoita mavhidhiyo aya kuti neniwo guys ndotodawo love yenyu muchitaura neni pamachiti chati ayaya kuti ndinzwe zviri nani hakuna anenge achizviziva ndinenge ndichiita ndiri ndega ndiri murumu yame but nekudawo kuti ndio kanhu kangu kachika side hustle kangu kanenge ndichiita ndinongoita sei ndinongonopita kugesa kumeso kwangu ndoita sei ndobhimba kumeso kwangu ndoita zvinhu madhokoroshi changu ndorekodha ndouploada ndokondinya nestress yangu ona manje ndio zvaiitika kwandiri nini ndobva ndagara pepe ndikati pane kuti ndirambe ndichasei ndichivanetsa vanhu vekupi vekuembassy rega ndiita sei abva ndangowasendera message vaivebva ndati mai ndakuinda hangu kumba ndozongodzoka musi chachiri chishanuka kana ndozodzoka hangu musi wemuvhuro ndoita sei ndozongoita toona kuti pane zvoita yakwati hazviiti ndobva ndatoudza vanhu vekuimmigration kuya ndikati ndakuinda zvikanzi saka nekuimmigration because ndakasara ndega takatozosora inini nevekuimmigration ikokoko tiri inini ndindanga ndingori vanhu vese vanga vasevhwa makuseni vatodzokera kumba plus mazuva zvaifisa kuti vanhu vakaita sei vazare muimmigration imomomo ndobva ndati ndakuinda ini zvikanzi saka wozodii vanga vakuchindinzwira tsitsi manje kuimmigration kuya vatozviona kuti mwana ane stress ndikati ndichadzoka pamumande vatoti ko vekuimmigration vati vekuembassy yako vati kudii ndibva ndati ndataura navo bva ndatoratidza evidence ndikati ndataura navo vakati tinokupa after an hour but ndofunga vachirombogadzirisa tsamba yacho zvikanzi is fine don't worry unodzoka unozongodzoka pacho tinokuitira kati alright mbuya vaya vanga vasisipo vanga vabuda ndanda kutozosevhwa nemumwe mukadzi anga ari very nice ndobva ndatobuda pepe ndobva ndatosendera message munhu uya ukumbonditi mimi muita sei muri kunhanikirana muri kuita udzikamai ndobva akatozotanga manje kuita sei kuti ndinatsotaura neni zvakanaka bva ndatomusendera ndikati ndakudzokera kupi kumba ndobva aiwa usaenda kumba tsamba yako ita sei mira ndiite follow up ndione kuti tsamba yagadziriswa because pane mumwe munhu waizoita tsamba yachoni ndobva atonditi aiwa usaenda kumba mira 5 minutes yakutogadzwa pane zvanga zvichiitika here ndofunga kuisenda kwandiri nini paitora time ndobva ndati is fine ipapo ndandatomutukutuku ini ndakutodzoka ini andikati ndozozviona next week semandi ndobva ati no dzokera ndobva atanga kutozondifonera manje kumalaysia atanga kutozondifonera ndobva ndaita sei vatati ndangorega ini ndozongodzoka mande but aiwa dzokera usaita sei wozi wagarisa uriko saka zvingamboita kuti waswera uriko wodzokera kumba usina kubasirwa ndobva ndanoti kuna munhu waya dhiraivha ya tendererai mudzokere ndobva tatenderera tikadzokera veduwe babeyo vakashanda kunokuti ndobva tadzokera futi pepe ndokuchibva ndati handei kunoitwa sei kuno ndaifanira kuprinda veduwe patakanzi kunoprindwa kwacho tsamba yakazouya yakasendwa futi pawhatsapp nekuemail ndobva uye atanga kufona kuti wazoiwana here tsamba iyaya bandati ndaiwana bandati bhobva ati unondiudza kana yarambwa unotiudza tokubatsira kuti vanenge vada chicha icho akazenga akundiita take futi wekumalaysia yeyo zvisingamboiti ndobva atanga kutondiita follow up wazoita sei ndiudze kana wawana visa ndiudze kana usina kuriwana ndiudze vave kumalaysia manjava ngati alright no problem ndobva veduwe kana ndichiti kuimmigration handisi kutaura kuti toti sekuglenview kuyakuya nekupokuvanzi kuchikoku kumbudzi kuyakuya ndo kadistance kachinika kako saka ukoko ndinoenda netukutuku handiti saka mufunge kuti dhiraivha vakava ndavahaya kubva makuseni kusvika takatazobva I think ndakazodzoka mumba mangu ma5 dzeusiku ndobva ndaita sei ndasvika kuya kuimmigration zvikanzi hatikwanisi kukuprindira itonotsvaka kukuprinda
ndakadzoka kubva kumachonyanyiko kudzoka musiti tichitsvaga kuti ndepapi kusvika munhu wetukutuku uya what ndava nezhara zvokwenda ndikura munhu akaenda akanonongedza akati nditengere Coca-Cola akaisaakurareva ekasinambofunga baba ndanga ndine stress guys ndanga ndine stress baba vakanongedzera Coca-Cola vakanditira Coca-Cola ndobva ndotengera Coca-Cola ngati mukuda kuti chii vandavabhadharira Coca-Cola riyeyo tazopawana pepe pekundoti tiprinde tasvika pepe vedu vanhu varipo vanga vane rusaro raganda kwavese kwakuya zvikanzi iwe usaende ikoko bva ndati alright ndikumbire kuti mundipe zvikanzi tora pakati transfer ndatransfer bva ndakwasa kuprinda nekufotokopa zvinhu zvaidiwa ndobva ndaita sei ndobva ndaenda kuya ndobva vaita vakuda kutoita visa guys pakafamba umwe yezvino vakuda kutoita visa pekupesira kwakuti sorry hazviti kuti tikuisire visa nhasi nekuti unofanira kutanga wakansela work permit saka iwewe inda saka vakatanga kufonerana nani nevanhu kubasa kwedu but nanhau ziziva kuti vari kufonerana but ndakazoona manje vandangonzwawo mamwe wawedzi 1 or 2 vandatiko chii vandamhanya vandatanga kufunga kuti pamwe vada kufona landlord kuti vakonfirma nalandlord kuti uyu munhu uyu munotenderana here kuti achazenge achigara pamba penyu munguva ino yedownlock ino yelockdown iri nespeed kusenzera messages jichi landlord wangu vandatanga kusendera kandi ndokumbira kuramba ndichigara pamba pako for the next adizive kuti kusvika lockdown yapera nekuti ndaifanira kuenda kumba valesi ticket evidence yangu iri ticket iri asi zviri kuitika zvichi handisi kukwanisa kuenda kumba nekuti chi ndakavharirwa saka ndokumbira kuramba achigara pamba penyu plus vandatoti sori zvenyu ndaita sei ndashandisa chitupa chenyu map yepamba neproof of degree usaita zvokuseka nekuti ngoti oi kuimmigration chidi ID yemunhu ka nesignature dzake idzodzo ndobva ndavasendera havangapinduri memwena ndakungoti immigration inosei iri kufonera landlord wangu vandati manje vakanditi hatisi kuzviziva ndodii handiti ndaramba ndiripo pepe ndobva brother yacho nemwe anotaura chirungu ndiye akazopindura asi akatozondifonera after 3 days ndobva ndavafonera landlord wangu ya bva ndatomuudza zvese ipapo ndichiriko ndakabuda pashi vari kufona indikati vanhema yawe beat them ndobva ndaenda kunofonera landlord bva ndatanga kuti landlord ndoda kutochema zitani kuya ndanochema guys mandavaudza ndikati ndokumbira kuti ndirambe ndichigara pamba nekuti izvazvo ndoendepi handikwanisi kundonogara muhotera dzinodhura uchibhadhara everyday kana $30 unoiwanepi ndobva ati no problem because ini ndane 3 years ndichigara musame house ine yandinogara ineyo saka kuzonditi vandidhambe just like that handiti ndakaona sekuti kuti vakazondirambira handizozivi plus pa 3 years dzangu handaumbira ndanesana navo pa 3 years dzangu ndaibhadhara rendi yangu on time handina musi wandakaita issue navo saka kuzoti vandinyime pekugara mheno ndikati ndobva ndaita sei ndikunga dhirama rangu rekuimmigration zvakundisekeseka but musi iyoyo guys ndakaita kutochema nestress ndobva ndanhangirana pepe saka landlord vabvuma vekubasa kwedu kuya uyu ndabatsirwa translation yaita immigration inonzi embassy yekuzimbabwe yandibatsira yekumalaysia manje vatanga ita follow up ndatomudzosera message kati apa ndaimutya ndaimutya murume wekumalaysia because matangira takaita tichitaura teseka takatanga on wrong foot saka ndandakumutsana kwakanditi uya uita sei undiudze kuti zvazoita here ndaitotya kumuudza ndobva ndati unori vanhemewe ndobva ndamuti ndichadzokera musi wemandi asi ndaitotya kutomuudza kwacho kuti ndichadzokera musi wemandi although manje zvanga akuita ndofunga handizotanga zvona here but iye anga akuita follow up but follow up iye manje iningwa ndichine kakudya manje bva ndatotenda mumwe wacho akazondisendera negiri ndataura maita basa ndaiona negiri nyaya same day zvakaita same day handikuri vanhema
then weekend bva yatopfuura vandadzokera futi musi weMonday ndakamukira makusai ndimwana ndiri number 3 kusvika ipapo but ndiri number 3 ndasvika ipapo mapepa angu akaiswa pasaidi ndakabva makuseni vanangonzifila zvakati ndobva vasiya mapepa angu aya vakamasiya vanhu vese kubasa kwedu nevamwe vanhu vandotoziva vanodzisa maoutskirts mamwe mazimba neuyu mumwe waniso muzimba nemukadzi waaic ndakasvika variko vakatosvika vakasevhwa vakabaya mai mwana vese vanhu vakasevhewa indikasara ndirimo guys ndakasiyiwa ndiri pandizoni kuda kwei asi kunotori nevamwe ndaiziva kutoti vane same situation yangu seyangu inini vakasevhewa vakaenda ndikasara ndirimo ndikati ndiri nani ndoita sei ndakasvika pakuvata pasofa ndirimo chikuya checha chirimo kachani chirimo kusvika baba vamwe so vanga varimo because vekunokwanorodheta havagari nemunhu wanika paimmigration izvozvokuti hanzi unoita chichembere uripo pauyu paindastry wani ipapo vanokurotetai kudaiwo aenda havajaidziwe munomu vanokurotetai especially immigration unorotetwa kusvika wati eke ndobva girikini baba veve yanga tiri first time yangu kuvaona baba ivavo ndobva watoya wakati zvazoite ndikati handineni handizi kuti ndobva atoenda ndiakazonotora mapepa angu baba ivavo angu aisiwe vaimasiya ndobva aenda akati ko mapepa achichibva watanga kutaurirana nechirudzi chavo indakagara paipe vanhu vese vaitirwa vanhu vakaenda kulunch indirimo ndakagara ndakazosevhwa after lunch kuma 3 dzemasikati ndobva vazoita kutaurirana kwavakataurirana vachiseko kuti tomupa here hatizozi kuti vaitomupa yaka uchiita sei I don't know ndobva asi tsamba dzisinandi nadzo dzaidiwa ndobva vazoti alright ngachiuya apa ndokutanga kuti zvese zvaidiwa zvacho mapapers acho ese aidiwa ndobva vaitamba vazochinja zvaichinjwa ndobva vandipa 14 days visa ndobva vakandipa 14 days vanditi alright bva ndabhadhara nemari yacho neyaidiwa I think it was about $70 but 1 month visa that $70 ka unokwanisa kuribhadhara for 1 year yevisa iroro ndabhadhara for 1 month visa rangu $70 ya ndichareva nhemeni $70 somewhere there ikoko kuma $70 iya ndobva ndanzibhadharayo badaibhadhara ndichagodini mandatoibhadhara pai vatongosika zvirova kuti ini mwedzi wega kusvika mabhodha avhura ndichange ndichibhadhara $70 yevisa kati hazvinazvo kuipa ndobva ndaibhadhara payani ndatoitwa ndaitwa iya pandazoona kuti vanhu havasina kundipa visa but why vamwe vese ava vari kuuya vachipuwa mavhisa same situation same story why vasida kundipa visa ndobva vati takupa 14 days after 14 days unozodzoka handiti tokuwedzera kuti dzisvike muswa 30 April ngati it's fine with me nangana problem yazvo because issue yangu ipapo kuti patiketi rangu because handizi kuti ndicharamba richipushwa kusvika rini saka ndangana basa nazvo muona manje ndobva ndatora passport yangu ya the first thing yandakaita ndakabva ndatora picture ndafonera nemha dzangu ndanawafonera ndingareva nhema neo ndatomurya kawokuikira kuwi ndaiurika kuti ndimubonere kuti angambondigwajura ndobva ndaita sei ndobva anhakirana ndamusendera message kati makadii henyu ndazoita sei ndazopuwa visa riya for 14 days but that's awesome but atonditi kana ukaita any issue any problem don't hesitate to tell us we are here for you and pamaservices here indoda kutenda Jehovha kana pane vasina kumbobatwa zvakanaka sorry izvenyu asi nanguka ndakabatwa zvakanaka zingamboiti Indonesia embassy neMalaysia embassy aiwa ndakabatwa zvakanakisisa zvisingamboiti nefollow up yavo yavakaita ka it was out of this world even me ndakashokwa ndikati kumwana zvanotaura kuti marara havadaviri tikati inhandize kudawo Jehovha wezvongopinda ndizibhata vakandibatsira sikaiti vakaita zifollow up ravo vakandibatsira kusvika visa ndaita sei ndaripuwa vachiita follow up vakatozoti odaiti saka ndobva vatozondiadvhaisa ivo ini ndakatozoadvaiswa neveikoko kuembassy yepi neMalaysia akanditi kana visa rako iri raexpire iwewe nesituation yatiri iyo iyi ndokumbirawo hangu ndakazvimirira kuti umbomira kuinda kumba unondiudza tokubatsira
tokupa futi tsamba yachoni yokuita sezvo iwe plus nawo yanga iripo ndeyekuti ini nani ndandide kubasa kwandaishanda saka evidence yese yanga iripo kuda ndosaka pamwe zvisina kuzonyanyonetsa chii futi zvaingosvika kuti ndaishandawo futi apa vanditi unotiudza watiudza then tinokubatsira because haisi mhosva yako imhosva isituation iyi chimbomira kuita sei kuti ufambe kusvika zvati sei zvapera kana pangoita issue just let us know ndozvavakaita sei zvavakabva vaita ndikati zvinhu zvakanaka ndobva vhiza rangu riya todini vhiza rangu vandapuwa zvikazviswa 29 March but ndopakabva pazita sepaziswa new rule nevekunoku vavati maforena ese nekuti pane nhau iri kutenderera yekuti isusu tiri kuti ngapaitwe social distancing vanhu vazhinji vava stuck munomu vava stuck kudai mavhiza avo asvika pakuita sei pakuexpisa haisi mhosva yavo nekuti kuimmigration kwaigara kwakazara saka paibuda mapicture akawanda vanhu mavhidhiyo vari kuimmigration vakati saka tinopedza sei kana vanhu vese because vanhu vese vari kuti taita maoverstay kusvika vemunomu vazoita chimeeting ndobva vati vakatanga vachamboti tiri kupai 30 days free kusvika vhiki yapera mbva vazoti takukupai I think kana singasi kuti 3 months here vese vanga vane visa riri valid kusvika muna March vacancy tiri kukupai 3 months free kuti munge muchigara munomu you don't need kuenda kuimmigration muchinomira muchinoita sei hakuna achaita sei achabatwa nemutemo ndozvavakazoita nokuti vekunoka vanhu vekuno vakaoma musoro vanhu vekuno kana muda kuzoti nyika dzakaoma musoro ndo nyika dzekuno kuasia vanhu vava vane zvimusoro zvakaoma kuti nki zvavo kunyatsa kuona kuti izvi zviri pachena izvi kuti 1 plus 1 ndi 2 vanogona kutokudza kuti 1 plus 1 equals 1600 izvo zvezvo kungokuwachisa ndobva hazvina kuipa 29 uya saka I think musi wa14 wandaifanira kuenda kunopuwa visa riya riya ndakaenda kubva vanditidzokera kumba saka ndakamboita shamwari nevanhu kuimmigration gore rino ndakaita shamwari musi wa14 uya ndainda zvikanzokera kumba ndikati nekuda kwei zvikanzi mapepa ako takamaendisa kupi takamaendisa kune imwe city inonzi Konkeni city is I think 5 hours away from here inja kushota kumapepa angu akagoenda kukonkeni kunoitei handiti zvikanzi toda kuti atanga approve kana aaprovwa tozokuisira dzimwe 14 dzanze 15 dzanze asara ngeti alright ndasvika zvikanzi chindipa nhamba dzako idzi ndichakufonera ndokuudza kuti dzoka ndadzoka kumba ndisina visa imari yangu iri kubuda yese ke izvo hazvina basa nawo kuti zvoni uri kubuda keshu uchinda kwese ukoko mandadzoka bhawandifonera zvine bhawandifonera vakandifonera mangwana acho after 2 days bhawandifonera zvikanzi Miss Sharon visa renyu raita dzokai apa ndaidzokera unopachi visa re13 days ndikuseka zvangu bati hey Jehovah ndosaka ndauda mupa ngomira izvo zvokuti uya kwakati I want to go home ndobachi zvandidzokai bandainda zvikanzi ndakasvika ndikagara ndasvika ndikati ndauya zvanzi Chipe wavaitaita vandapuwa visa re13 days instead yokuisa kuti amuswa 30 vakaisa kusvika muswa 29 April ndikanzi izvozvizvi makapuwa free mavisa ndikati kapuwa free mavisa kwa mari yangu iya ndakabhadhara pavisa riya zvikanzi zvakatovharana zvakadiro hatikwanisi kuita refund ndati alright hazvina kuipa ndobva ndadzoka mukumba musi wa29 vandati pana kuti ndicharamba mari vanosvika kava kutaza unozosave after an hour ndavafonera ndine nhamba dzavo vandavafonera ndikati orai ndini kauya visa rake riuya ndodini makati ndozokufonyerai musi kana mutemo usina kuchinja ndo apply for another one kwanzi ndabvunza ndikati kana mutemo kana 2 days unopiwa visa re2 days kana 5 days unopiwa 5 days kuno ndobva ndati saka ndodini visa rangu riri kuexpire nhasi makati ndizoikira bosi ndabvunza kati saka kana ndasvika apa ndo apply futi ndoudza vekuembassy kwangu vandibatsire futi kwandoenda vavati kana pasina kuekera vasina kuti nyika isina kuisa mutemo munyowani unoita reapply wobhadhara futi imwe mari kati hazvina kushata inini bva ndaupdatani
vekumalaysia manje tatakuti tichase titakakunzwanana manje tatoma top shot haiwawo vakutozotonditsiurawo dzimwe nguva ndikafarisawo dzimwe nguva kuita sei saka ndasina hangu problem nazvangatoo munhu bho munhu takutowirirana paipai bho chaiyo akutombondibvunza uri sei ndo zvanga kutongoitwa zvavo in a nice way not in a bad way ndobva chii tata sei vanditi aiwa usauya unoita sei ndakafanira kusotoenda ndikati ndoita sei ndouya ndodi zanzi usauya akogara kumane kuti hurumende yakati makapuhwa mafree munhu wese free kugara ndikati saka handiuyi futi kuzoripota kune mumwe futi mutemo kauya kuti unofanira kunoripota after 90 days unofanira kunoti kuimmigration ndichirimo muno munyika ndichiri kugara futi paadhiresi iya vokupa futi chidhindo chikanyorwa kunzi unouya kuzoripota saka in other words unomakisa present register kuti after 90 days present after 90 days present ndo zvatinoita kuno ai mari zvayo mana home is the best handi kurera nhema unaine jehovha mudenga kana tozoti home is the best hatidi kurera nhema home is the best present after 90 days ukarega kundodzisa present after 90 days dzodzo unobhadhara fine kana fine iyoyo unobhadhara about 70 futi $, ukakanganwa kunda unoripota unodzibhadhara manje wende runo vanga vari serious vanga vakusunga wende runo vanga vatisunga vaikudza kuti wakakanganwa uchitei pinda muchitokizi seke this year vanga vane hasha saka ndaitya guys saka munoona manje pane stress yangu manje kuti yaibva papi yaibva pane zvinhu zvese zvinochinja every day vikanzi hanzeone kuti kuzii ndozvoita tizozivi kunoku hakuiti guys ende manje zvazvinoita kunoku each province gavhena wachoni kuna magavhena anenge achikudza kuti mutemo wacho ndeuyu wekuprovince kwedu kana wekuno kuprovince vachikudza kuti kusungai nekuti maita soso hazvire kuti neprovince ndo zvakuda vekuprovince vanogona kuanaunza kuti isusu kuprovince cha so ndo zvamunotevedzera apa unobuda munewspaper hanzi chii gizi meitoni mediite so wait a second guys I think pane munhu aita muforena panapa right ndaita sei chaita zvimba ndavabvunza kuti saka ku90 days ndouya here ku90 days ndakapafoni ikapa ndobva vati aiwa usauya but still vakandiudza pafoni ndoda kutoindako tinotaurirana face to face kuitira kuti makamera avo aya andione kuti evidence ndakauya kuzoita follow up makamera evidence aya ndo zvandoda kutoindira ikokoko vhiki rinei ndofanira kudzokera kunotaura navo face to face kwete over the phone unokurambira kuti pafoni when ndizvizive kana kuudza kuti muintern ndiye akataura newo unomuti chi ona manje saka ndichaona kuti pavhiki panapa ndofanira kumboenda ikokoko ndonotaura navo tichinyatsa kungovabvunza kuti saka pa90 days dzedza ndodini nekuti 90 days dzacho dziri kusvika mai manje ndoita sei ndofanira kuenda ikoko kunotaura navo vondiudza ivo vega kuitira kuti vakaita follow up yavo evidence yavo iripo yekuti shuwa wakauya right iyi yapera kai yechi ndamubvisa then ndobva ningirikini iyi yapera yemavhisa chichi zvese nekubatwa zvakanaka kwandakaitwa neIndonesia nevanhu vekumalaysia yapera iyi taipedza kai yevhisa plus kira zvinhu zvedu izvizvi takuinda manje but ndichiri ipapo manje vekubasa kwedu ndopaipa ndekudza kuti vaindifonera vachindita follow up vachindibvunza kuti chero zvakazoita nemapepa ziva vanondibatsira ndikuri vanhema zvokuti nyange zvozvinzi ndikaita ishuka I won't even hesitate kuenda kwavari futi kunoti ndaita dambudziko rakati kwete kuzoti ndidzokere kubasa hakubasa handifungi kuti hangu kuchadzokereka vagore rapera chita I want to quit
zvichagoita pachaiti and then I don't even want to go back ikoko kubazo kwacho noona saka hai ikoko plus naimi wakapuwa retirement wakapuwa iyo yekuti wokuita basa mari yekuti the best wopuwa mari weitwa kaseremoni kawako vakatita maofisi ese shuwa ndoti tucha ndoti kana no plus obvious vakatoona mwana webasa ndausombodzokeera futi ikoko novhunza nditi kana asi tichiri papo ndo vandazofonyerwa nevanhu kubasa kuti mai vane murume ngati jaji ikoko kubasa kuimmigration ikoko ndobva vatozonditi zvakazoita here bha ndatovaudza zvikanzi kana ukangota problem ndiudze saka musi wandakazoenda kwandainzi dzokera kumba ndavafonera ndobva vaita sei ndobva anonzani vekubasa kwedu vatondibatsira saka ndikangoita issue ndingovabatsira ndodzoti ndozvaitika because ndesingacha kuzoni ndotaura navo sei yapera handei patiketi manje patiketi nebheke rangu pakaita dhirama patiketi rakaramba richipushwa but now the issue the problem is vetiketi pavaipusha vava vasingandiudziri kuti reason yavari kupushira tiketi ndei vaingopusha vega pasina kutaura neni ndozvaiitika saka ini zvakatanga kuti apiko ndizoti saka oraiti ndikati ndaenda kuairport ndichindi kuenda nhasi ko vakaripusha ndiri paairport ivo wabva kuno kwese kuya kunoalawa kuti unge une accommodation zvese wabva ikokoko tiketi ropushwa uri paairport unozoita sei ndobva ndaita sei ndakatongogara zvangu ndakadai tiketi bvarapushwa kupusha vaipusha guys vaipusha zvo zvechifinhu zvokuti raenda nhasi vakabvapa voskipisa ne2 days ndomaitira avaita kusvika manje ndangozoti ndashauti oraiti ndoita sei kuti visa ndapuhwa oraiti down pekugara ndaanapo down neembassy tiri in good books down chasara nanje ichi itiketi kuti ndizoti chii chaitika kana ndichabva kuno ndikubva muswakati kana ndichaenda shuwa ndichafanira kuziva kuti shuwa pandiri kusvika apapa ndikusvika ndikwira ndege haimuona manje ndobva ndaenda paindaneti apa ndinestressika ndakagara munomo but ndine stress at the same time pane 2 days mukadzoka masho pane 2 days towards the end of nankirani end of ipapapo paitika madhirama pane pandisina kutoita mavideos aipapo I think stress yange izonyatsa kuchipinda musoro mangu ndasingachazondoita sei ndakatoita 2 days ndisingakwanisi kana kutomborekodha kana kugara pamberi pechikamera changu ndichitaura ndakakonyiwa ai ndakasvika pakukundikana guys ndakasvika pakukundikana pekuti hachazondodii apa manje mai vangu vaindifonera kuti wadini mai vairwadziwa veduwe vachindifonera I think zvakatozoita times 2 because mai vangu vairadza kushushikana vachindifonera kuti zvino uchauya here neekera iyi ndoti handizivi ndichauya ndikuzama kuti ndione wafona iwe wazodii ndiwofona kusvika manje musi I think ndofunga ndaisafana udero but musiwo I think ndandakundikana zvinombokundikana waka guys ndandakundikana saka ndaisha kuti ndotaura nani ipapo mazuva iwayo manje uyu zani long distance iyoyo manje ane madhirama akawanda ndaikuza kuti nombonyonderana ane madhirama as nice as he is that guy ane madhirama wake wanombobatawo kana zvamubata haabatiki hatizi kuti anenge akumbeta zvana mainini here kana zvamubata ikokoko saka manje zvaizoitika manje kana zvamubata uyu long distance inini nekuti ndazvidzidzisa kuti even ndikarwa naye long distance uyu ini iko zvine zvaitiki ndasvika pastage yekuti ndajaira kuti kuda sezvo iri long distance you never know kuti mumwe munhu anenge ane munhu anaye here ilong distance kai guys saka long distance never say never hauzivi kuti chii chiri kuitika kuna long distance yedu saka kuti panapa kandoda kubatanidza zvakasiyana siyana I'm not perfect and I will never say mumwe munhu kuti ari perfect kuti ndoita real life situation long distance aripo apapa anga achindibatsira tase zvese but long distance akasvika pakupindawo mumudhi yake dzandanga ndangojaira kuti apa akamudhura ndomusiya akaderowo after vhiki kana ada kutaura chataura kuda mazuva ano ari kuita sei ari kumboita zvana mainini ikokoko ndomusiya akadero inini manje ndine stress apa long distance mai mwana haasi kubatika
guys, unoziva kuti chii manje ndakagara ndoti saka ndotaura nani because apa long distance at least andobvota kuti ndifile zviri nani panguva ino ichi yestress. Brother yangu pamwe ane nhau dzake dzine dzichimunetsawo. Saka ndodini? Guys, munoziva unopererwa but unenge uri wega manje. Unenge uri wega. Saka bva ndaita sei ndobva ndati ndodi zvisinewo mai vangu bva vanda sei ndobva ndobva uyu anzaniko uyu handitati long distance atanga kuita drama rake haasi kubatika ende coincidentially ndopanga pane birthday ndakamboriwa here kuti birthday rakafamba sei guys ndakangopostawo hangu ndatoona kuti ndimboona mabirthday anongonzi happy birthday nani ndiwo zviri nani ndopaitika madhirama ese ipapo lockdown bharwa pasi lockdown arwa pasi ndine stress hana visa ipapapo zvese izvi tiketi wati ndiramba ndakanyarara zvangu ndikati vanamusiya ndikati amhene kana ada kudzoka achazodzoka. Mai vangu bva vandisendera message kanzi naishero saka uri sei ndikati musiyoyoka ndakaofonera ndakajusa ndofunga ndakatojusa kana ndakatojusa kuti ndinosvika kuma$60 ndakati ndinojusa zvangu musiyoyo ndaitongohwa kuda kuridza mhiri ndozvandaihwa kuda kuita ipapo misodzi yangu yanga yakazara nekuti ndochengeta kazvinhu ndochengeta manje zvinhu mumwoyo kuti ndichingochengeta saka pakuchengeta pepe ndozosvika pakukundikana ndachengeta saka ndikakundikana ndikashaya kutaura naye manje ndiye ndakushaya kuti saka waraiti who is the best person nekuti pamwe ndikaimbotaura ndichiridzira mheri mba ndafonera mai vangu ndakavafonera musiwo takataura ndakavachemera ndikati mama izvizvi handitozivi kuti ndoita sei ndakarwadziwa apana ndakurwadziwa nemadhira woziva kuti uri kurwadziwa nandongo distance drama uri kurwadziwa nekuti hautozivi kuti saka tiketi zvauri kutoita kuda ndege yangu ichadarika ndirimo muno kunoku 10 hours vakati nhasi ndopauri kuinda ina handizivi vakarichinja vakaisa sure handizivi chichaitika uku vekunhingirikini vaya vekumaofisi vakatondiignora zvachose kuda vangu votondibhuroka handizivi. Ndobva ndaita sei ndobva saka pandakasangana nemukadzi waAlexiyo kuimmigration. Mukadzi waAlexiyo akabva anoudza Alexiyo ndaona ashero handizivi kuti akamudza kuti ndaona ashero nakastresekera handitozivi. Alexiyo ndobva aita sei mbva andifonera muona manje Alexiyo ndobva aita sei andifonera pepe bhati ndanzwa kuti so ndobva ati chega ndinda kuzvoda zochiva manje ndobva Alexiyo aita sei anditi torai website iyi uite sei uclaime uvaudze kuti zvakati kana zvichiita kuda kuti uclaime woclaima tiketi rako kuti mari yako refund handizivi ndoita sei guys. I think that day ndodhira ndoti ndakagumirwa neupenyu musi uyo guys ndobva ndakamba ndichibva saka ndakasenda maemail aya ndamasenda mai vangu ndobva pandakavafonera mbva ndaridzira mai vangu mhiri mai vangu ndokurwadziwawo ndobva vaita sei vangoti zvakaoma hazvo ndapedza kashungu kuya ndapedza shungu ndobva unonzi chiko station kunzi headquarters manje ndo yakazinge yakuita sei yakutaura neni vekuethiopian airways ndo zvakaitika ipapo vekunoku bva vazongondipindura vakati hazviiti kuti tikudzosere mari yako ndo vekunoku kuthailand ndo email yakwasaundiudza zvikanzi hazviiti kuti tese tikudzosere mari yako iwo zvatingatokuita tingatokupa voucher kana voucher here unoti voucher riya ndo ratinokupa handizivi kuti voucher chii handisi kutoziva kuti voucher chii ipapo ndobva ndati chii chinonzi voucher handisi kuziva kuti chii kana kuti voucher ndo ramunondipa zvikanzi nokuallow zita sei ndikati I don't understand anything vavaramba kundidzosera mari yangu ndikati
Bandazoita sei ndo pandakafonera kuZimbabwe. Ndafonera kuZimbabwe bandadirector mwaziva zvazvinoita hakuna munhu anoziva kuti iwe upenyu yako panguva iyoyoka uri kunzwa sei apa uri kubudisa almost pamwe direct call inodhura direct call from kunoku kufona kuZimbabwe uchifona direct call palandline. Mwaziva here kuti unogona kunzi kuiswa pahold for 5 minutes uchijusa mari yako. Ndofunga ndakatosvika kana $100 ndichifona direct call Zimbabwe vachindiconnecta. Saka vekuZimbabwe manje vekuEthiopian Airways yekuZimbabwe ndo vavaita sei pavaizonditransfer ndofunga ndizozvo ndo mabhosi acho here. That lady is very nice. Handivazivi asi she was so nice kwandiri. Ndobva ndaita sei ndobva atotanga kutonditi chibva ati uripi bva ndatomuudza ndisingati ndikati ndakamudza chokwadi ndikati chokwadi handisi kuziva ndoita sei. Handizivi kuti zvema-airline zvofamba sei vekunoku vari kundiignore. Bva ndatoti kana muda ndokupai evidence yachoni ndakasenda maemail hope asi havasi kuda kundibatsira. Saka ndakutongofoneremi kuti ndozviita sei kuti wara tiketi dzachoni ndiise date pamwe kana kuti end of April. Ndobva vati aiwa wane visa here rekuti usvike musi wa30 April wacho. Ndikati harisati asi vati kuti ndikuchinjire tiketi bva vati ndichindipa tiketi nhamba rako. Ndongoziva kuti atina panguva iyoyo ndanga ndine kodi pane chavanotaura futi chimwe besides tiketi nhamba there's a code yavanokuti tipe iyoyoyo. Saka code iroro manjika ndo yavaida pane zvavanozoita ivo vanhu vacho vanoshanda vandofunga maofisi ava ndobva tipe iyo. Ndikati handisi kuziva kuti chipi. Mai vavo vanga vane mwoyo murefu vakatonditi inda pakati kusvika tapawana apa pafonika hausi kuona hapana video call landline. Ndobva ndapawana pacho pavari kureva. She was so patient that lady. Ndobva vaita sei ndobva vati ichocho ndo chandiri kuda. Ndobva vati ramba wakabata ndobva vatoti mina ndiende musystem ipapo ndobva vatoenda musystem zvavakaitaita. Ndobva vatoti zita rako ndisheroni manzvera. Ndikati zvikanzi tiketi rako riri kumuvha because hakuna ndege iri kusvika kuThailand. Ndo pandakazozviziva pamwe pese pandanga singazvizivi kuti kunoku hakusina ndege yeEthiopian Airways iri kusvika muThailand. Havana kundiudza vekuno kuThailand. Ofuchi ndaitonzwa vamwe vachiti akasimuka ndoti saka kana vachipusha havasi kundiudza nekuda havasi kutiudza mareasons. Zvikanzi navo aiwa kana vasiri kukuudza havasi kuda kubatsirawo zvakanaka but vaifana kunge vakakuudza risi. Ndikati ndikungowana ma-notification but handisi kuziva nekuda kwekuti tiketi racho richiramba richingomuvha. Saka ndaane confusion nokuti handichaziva kuti musi wandichati orit ndakuda kusimuka nhasi ko vakaripusha indichiri 10 hours because problem yakuti indogara 10 hours away from Bangkok. Ndikabuda muno ndiri kutya kuti ndikasvika ndikavharirwa kuBangkok ndozoita sei in terms of kuisirwa mapapers mupassport mangu. Ndobva vati don't worry tangu waisirwa visa kana waisirwa visa unondifonera. Ndimai vekuZimbabwe vaive very helpful. Vatoti ndatozoti ndinotorwadza kuti ndakaziva because vanga kuti ndakutokuchinjira izvozvi ndakukuchinjira vati ndokwanisa kuchinjira inini izvozvi asi tanga wapiwa visa kana wapiwa visa ndokuisira date racho rauri kuda. Ndati ndakabva ndatombotanga kunzwa mwoyo wangu zvirinani ipapo right. Pandakapiwa visa pepe ndapiwa visa ndobva ndaita sei ndobva munyama ndo musi wakabva wanzi kuZimbabwe lockdown yatanga. Ndo musi wandaifanira kufonera mai vaive. Muona manje zvakaitika. Musi wandaifanira kufonera mai vaive ndo musi wakabva wanzi chinhu chose chakavharwa. Muona manje zvakabva zvaitika. Zvese zvinenge zvakavharwa. Saka ndoita sei ndakatangofona wangu zvokuda ngoedza. Ndobva ndaita sei ndobva ndaita sei ndafona but munyama blanda yandakaita ndakakanganwa kuti kuna mai vaive ndipeiwo direct nhamba yanyu kwete landline. Ndo blanda yandakaita manje because pandakanofona landline kwakusina munhu. Tikazvinondoita sei tiketi riri kanyanzi 4 ndakwanisa kutokwira nhasi bhazi ndiinde kuBangkok. Ndosvika kwekwe kuti vandiudze kuti zveshuwa inenge iriko here ndege yacho musi wa 4 uyu kana kuti kunenge kusina.
mai vaya havana kubatika vetwe vhiki rese kubva kwanzi kune lockdown kuda ndofunga manje vhiki rorero randaifana kufuti kuti ndinde kuzimbabwe kuda ndege yaigona kusvika muno mutaindi asi yanga isingakwasi kusvika kuzimbabwe hakuna akadavira gezi akapona gezi ndiri murume nejehovha nere munyama uyu ndo unonzi munyama ndini one ndichidza mhere ndiri murumu gezi saka ngasa ndoita sei apa long distance hasi kubatika ka long distance disappeared long distance disappeared yede akabva disappear zvokuti disappear kakwaita zvemapongkong akabva basi memwana long distance never even bothered kuzobvunza kuti wakazowana visa here pamwe long distance handizivi kuti chii chachamubatawo kuti pamwe nese ndakambotaura kuti dambudziko manje auzozivi kuti mafriends nechii zvinogona kuinfluenza munhu ina nangu problems but panguva iyoyo yandaida long distance kuti anga achiti comfort the most long distance was not available long distance akabaya guys ndakaramadzwa ndikati alright so ndiita sei ndaiti ndikabata foni unosvika pastage yekuti ukabata foni utasa hama dzako dzose kuti uyu tingawanana here nyaya dzangu woenda pane one policy yandakazviudza inini kuti as much vanhu vanenge vachindisapota vaya vachiuya paintaneti vachiita seche but ndine boundary yangu yekuti kana tichiita zveintaneti ngazvigumire kuintaneti izvi zvekuseri kwangu nhunha dzangu nekuchemera pane vanhu vandinofanira kuchemera kwete kuti ndinochemera intaneti zvinhu zvangu kutango ndichimuudza kuinbox kwako wazvitora unonozvinanika zvepa uyu pacho inini ndikachitara ndichiseka saizvozvi svika hazvinibati ende handanga nabasa nazvo nyange vanhu vakazoti akarangwa nalong distance wake handanga na problem yazvo because ndazvitaura ndichiseka handiti saka muone manje the difference panguva izvi zvakaitika kare ka beginning of April handiti uchigaya kuti ndinenge ndati kuda uya ari kuinbox kwangu mufans ari kuinbox nemufans zvandaitirwa naekera ndichikuudza izvozvo apa handikuzivi kasatamboonana unoita guys apa ndopa zvinogara apa memwana ndozoti munhu mumwe musi ndotanga kuzozvitora asi ndichiseka ona manje long distance disappeared apa painasi kuzova ndoita sei ndobva mai vaive zvakazoitika I think vakazondifonera vekuEthiopian Airways but vakazondifonera musi wachoni waifanira kunge tiketi rangu richinzeke but zvaasingabatsiri because ndandiri kuno saka zvakazoitika lucky enough pandakasenda email yekuheadquarters yeEthiopian Airways vekuheadquarters vakapindura pakafamba jesu vekuno kubangkok vandiudza kuti we cannot do anything for you iwewe itoita zvauri kuudzwa netiketi ndizvaunofanira kuita headquarters yakaresponda varesponda pavanditi yakanga tonyongwa kunzi kesi yacho yakabva yazonzi Karorina case ticket ndozvayakabva yanyorwa apa ndaitombofonaka kuheadquarters kweEthiopia izvi chiinikirina headquarters yeikoko kuenda sei yakaramba yakaita sei ndaiti ndikafona vakomana hapana chinhu chinorwadza kuti ukafona headquarters yekuEthiopia vanokutsira chimbo chacho kuti Ethiopian Airways vachitaura nechirudzi chavo chacha wakabata foni uchiryirwa data rako rese kusvika rapera ndobva apa ndaingodhusani madasiyana nazvo ndobva ndango muswa 3 tiketi rangu raifanira kuexpire tiketi rangu raifanira kunge rakangonzi foka rasati rapushwa futi papo muswa 3 vese vaive kuheadquarters vangopindura ndobva vatotiti kesi yako tatatatata ndobva zvaita zvakangoitawo bva vatotiti alright tiri kurifanda tiketi rako and we apologize kuti nemabatirwo acho wakutaura ese ndanga ndakaisa evidence hameno ndandine maemail amangani ndakanyora mutsoro dodo weemail ndikavaudza ndikati I think it's best for me kuti ndite cancel ticket zangu mundidzosere zvangu mari yangu mandidzosera mari yangu ndozoti hangu rebook zviri nane because right now hapana kutaura neni hapana kundiudza kuti chichi kuitika
uyu ari kundiudza zvakati vekunoka havasi kuda kutondiudza kuti chichikuda ini ndakutozoudzwa nevanhu vekunyika kwangu kuti hakuna ndege iri kusvika vekunoka havasi kundiudza why ndobva ndati ndakuda kukansira tiketi rangu musi wa3 ndo pakaita madhiri angu kaese ndomusi wa3 yobva wandotiti orit weasorry ndobva ndaita screenshot ndobva ndasendera futi mufesti iyoyo kunditi hazviiti kuti tikuita sei hatirifandi vanhu matiketi avo ndobva ndamusendera ndikati iwe thank you nekundibatsira ndakamutenda instead of kumupopotera zvandakabva ndaita ndikati no I'm not supposed to do that because these people awana kuda kundibata rafu kana achida because hakusi kubasa kwangu ndakamutenda ndakamuti thank you very much nekundibatsira kwamakandita you are very nice mune hospitality rakanaka and I appreciate kundibata kwese kwamakaita nekuresponda ndakavatenda ndandisandipotenda munhu zvakadero ndakamutenda ndakavatenda vanhu vekumaofisi iwavo nerafi vakanditeyoka ndakavatenda ndikati sendichagwadama nekunyora email ndikati however ndakazokwanisa sei kupindurwa nani ndakazokwanisa kupindurwa anonzani nauyu nevanhu veku-headquarters evidence iyi saka zvakazoitika manje ndezvekuti because ndakadero manje that same guy uyo yaigara that same guy aigara achindita zvokundi ignore inini I don't know what he did but I think akazofonera unonzi kuchiisira veku-headquarters kuzoconfirma kuti ndime here andizoziva because ndinoshanda neevidence ndiyo ndanga ndinayo papapa so mai vekunhankiranika mai vekuzimbabwe veve vanga vati no yawakasenda iyoyo is a wrong one mina ndikupe the actual email yeku-headquarters kwachoni send to this one vandaita resend akawanda vadaita attach mai vekuzimbabwe ndo vakandibatsira guys and I really appreciate ndovatenda singeiti kana kune vanhu vekuva nehama dzavo zekuethiopia nekuzimbabwe aiwa ndovatenda kuzongoti vekuna hawo kusaidi kunoku ndo vanga vakadhakwa musoro yavo asi vekuzimbabwe vakandibatsira ndobva vekubangkok veve ndavatendeka ndavapa evidence saka ndofunga vakabva vamhanyisa sezvo tiketi raifanidzi mangwana acho ndobva vafonera chichichichi ndobva ndatozosenderwa ngirikini inonzi chikositera attachment yezvese zvangu vataurirana ndobva vanzi orit tinokupa but ngirikini yako excuse me pavakaprocessa ini ndandaudzwa kuti tiri kukurifanda but tiri kubata macharges vakandiudza macharges about $150 ndikati torai zvenyu mari yangu ndoida ndotenga hangu rimwe tiketi reimwe ndege nechemumwoyo mangu hautauri unozvitaurira izvozvo unonyimwa zvemari yacho unonyimwa unotofana kuti hlo ugozi kuda chinhu chako ndobva chindati maita basa nangu problem nazvo torai zvenyu 150 yacho niyoyo mundidzosere because mai vekuzimbabwe vanga vatondiudza kuti normally kana iri refund unobatsirwa 150 ndati orit ndobva tabvumirana pasaka parakabvumirana bva ndatoti inini zvandakabva ndaita ndakabva ndati kune vekubangkok sezvo imimi mune mari yangu yebhegi mune $230 yangu yebhegi zvakuitika ndezvekuti ndokumbirawo munhankirani mundidzosere mari yangu yebheki sezvo ava vekuheadquarters vabvuma kakuti vachandipa inonzi vachandipa mari yangu yendege yetiketi imimiwo ndokumbirawo mari yangu yebheki kwabva vandirambira zvikanzi zviti kuti tikupe mari yacho yebheki saka vandirambira kudero ndakabva ndangoti ndingaita sei varamba nayo saka ndodi zvatongokupa voucher ndikati mungonipa voucher sei vanhu chaivo vekuheadquarters vabvuma kunipa mari mondinyimire mari yangu handiti zvikanzi bva handifonera ndibva ndati what is a voucher handisi kuhwisisa voucher chii handiti ndopavakazo after 3 weeks ndopandakazoreceiva a call from Bangkok office yeEthiopian Airways kwauzonditi hello Miss Sharon guys ndikati sure ndikati ndatoti hello zviri sei zvikanzi alright a voucher chinhu chakaita so ndikati but what if
inini ndikabva kuno kuThailand ndikadzokera kuZimbabwe asi ndisingazodi kufa ndakadzoka futi kuno kuThailand ndorishandisa sei voucher racho zvikanzi rinongoshanda chero kana but unoita discount here but atondi-explain pandakatanga kutozoti ndomashanda voucher racho iroro kuti ivoucher raunopuhwa wapuhwa irororo kana wada kuzotenga rimwe tiketi rendege lese tiketi rendege riri kuita 30,000 kana kuti riri kuita $600 iwe unotora voucher riya woriisa ipapo wotorwa discount yaya saka uchabhadhara exactly $600 wakubhadhara kana kuti 300 kana kuti 400 minus chimari yaya ndikati but what if ini ndisingazodi kushandisa airline yachoni zozofamba sei ko kana ndisingazombokwiri ndege ndozoita sei handiti zvikanzi sorry hapana zvandokwanisa kuita guys nekubangkok I give it up vanhu vane rafu zvikanzi sorry hapana zvandokwanisa kuita pando zvatokwanisa ngokubatsirana nazvo kuti sorry kuti uyekere sei kuchabhenda ichi chinhu ichi chinhu changu chabhenda apapa zvikanzi ndozvatokwanisa kuita sei kungokubatsirana nazvo ini ndobva ndati ichi sorry kana makundiona ndakabhenda mbizi kuti ndaita sei foni yangu panapa ndobva vekubangkok manje guys ndakatobhenda kaini ndakatobhenda pamene nditizotoni ndiite sei kwapa naimi ndakusiya kadeta kutopedza zvinhu ndobva azonditi mira let me confirm naboss wangu mfesi uya ndoka bosi akazora kuti ndikuramba ndichivabvunzisa plus vangu vanibata ndafuka vanhu veve ndobva azoti ndokufonyera bheki vaazondifonera bheki zvikanzi bosi vangu vati takudzosera mari yako yebheki takudzosera mari yako yebheki asi hatikupi izvozvi inogona kuita 2 months sati takudzosera mari iyoyo vandati alright andakambasana nani vandati iribo vandati but zvamuri kundiudza izvi nyorai chichakabhenda here chinhu chachoni guys vandati nyorai pai nyorai muemail ndoda email yokuratidza kuti shuwa imi mabvuma kuti sei kundipa mari yangu hatifaniri kungobvuma nemuromoka kuti alright ko kana ukandirambira kuti hatina tizvizivi kuti takashora nyorai pasi nechi paemail imari kai guys imari hatisi kutaura hatisi kutaura zvokuita sei zvokuti ndokuda I love you zvopera zvakadero mudenga aigwa totazve cash mimwana ndikati nyorai paemail vakatonyora akanyora ndanepawo ipapo manje ndikati nyorai henyu paemail its fine zvikanzi 2 months ndoti kudzosera kati bo ndopaka saka ave kuheadquarters ndandisingatozivi kuti refund yangu yatoitwa kare but vanga vasina kuzongondipa message yekuratidza kuti vaita refund vakangorifanda vakanyarara ndozvavakaita saka refund maitiro avakaita achoni vanga vazongosenda ndofunga evidence yekuratidza kuti taita refund kune munhu vavazivisa kupi kubangkok saka vekubangkok ndopavakaita sei pavakazondisendera screenshot yeemail yacho vana ndaita sei vandataura navo veve vandati abo mari to my surprise mari yekuheadquarters haina kana kumboita nguva within 3 weeks mari yangu 3 weeks dzakatokura within 2 weeks vakandidzosera mari yangu vandatoiona mari yangu yatomoiye vandatotsa screenshot vandatoti thank you ndodzoka hakumari poti ndodzoka nditomboiti zvebosi you never know kuti mangwana unogona kuzoda futi help yavo vanhu vaive manje saka ukavarafura kana uda kudzokera kwavari unozodzokera sei iwo varafura zvoitika kuti mubhizinesi munogona kuita sei kumbobvundurana asi hauzofanira kubata munhu rafu like that ndobva ndadzokera kwavari ndikati maita basa mari yangu yadi yazopinda thank you very much ndobva vatiti yes it's okay but mari yako iwewe hasati tachasei taiprocess it might take 2 months ndozvaigara achindiudza yakazoita 1 month yakazoita 1 month baidzosera pandakaiona vandaka screenshot futi vandadzokera noita email vandati makaita basa mari yangu yebhekere yachi ndakaiona ndobva ati it's okay zvikanzi hope kuti tichata sei tichafamba tese futi zvakare vandangoti thank you zvapera zvakadero ndo maityiro akaita nhau yangu kupi inini mavharirwa andakaita kunoko tichiri pajobless pepe manje ini manje nekuti ndaiziva kuti alright
situation yandava handina basa randiri kuenda long distance disappeared. Saka inini manje personally andizozivi kuti haipazoita conflict because last time pandakaita interview yangu nani na Mr. Chitime Pepe ini ndaitaura ndinorespekta munhu handidi kureva nhema but ndangotaura ma ups and downs hakuna relationship iri perfect guys. Inotori zvese zvine ma ups and downs kusvika pamwe one party yazoti inandichadi handiti ndo zvandobhilivha ini right. Hakuna pana long distance wanyarara zvake waita yake ari kuita iyaiya chichichichichi mwe musida kutofunga kuti gangotaura na long distance tinzodizvise long distance kwaundiignore guys. Long distance wangondiignore sei iwewe uriwo waitofanira kutozota follow me kuti ko wakazowana ticket here wakazoita sei. Long distance ndiye power wine papa wamemwana kundijusa long distance ignored. Long distance ignored memwana tishoti kunda meeting Terko ndakuita sei I don't understand. Wait long distance just changed. Long distance what's good long distance don't fall say timedze tidunge chi pride don't follow long distance uya long distance asambeta 11 miss because in my life for a boy ndakafuna direct go long distance achindisa ku voice mail ndakaisa ku voice mail first day ndo vanenda kuna cousin ondeyo cousin what's good cousin chiti kuitika cousin chiti kuitika hanzi wose urikutaura kudere ranzi kuti yanzi zvani aiona maningirikini message I update WhatsApp status. Guys, I went through a lot. Long distance achaita follow up atizodolzvo rakazoita iri passport long distance thing ko happy birthday long distance thing ko zvakazodini ticket long distance thing long distance kati achitagendiswalo wepride semazuva ese dzipapapone nene problem ndoba ndaita sei ndikati kuda zvawakudara ndikati kuda uri busy long distance thing ndikati kuna cousin long distance aufa zvikanzi long distance akatsamwa ndikati ko long distance akatsamwa zvikanzi akatsamwa kuti haungosikadi kutaura naye ndikati akatsamwa ndasikadi kutaura naye pakuti zvikanzi akatoti iwewe ukuita zvawakuita izvezvo wakuita zvakomanda ndikati inini handita sei nandisingati handina maproblem nevanhu but vandati right vandati second day long distance go dang third day long distance dang kwakusirwa WhatsApp status memwana ndoendekesirwa ndakaseka ngati abaya wangu kana utozotora neni uchazotora neni vanana zvandakakutadzira ndiri ngozvigadzisa ndega stress dzangu kusvika ndasolvha mastress angu ese kusvika ndasolvha maekera angu muona manje zvanaiti pepe kusvika zvanaiti pepe ndichazokuudzai zvakaitika zvekarorina yangu asi after musi wa29 pamwe ini kwandiri istrategy handizivi asi kana pamwe ndo zvandaita sei pamwe ndo zvandiri zvekuti ndombotanga ndaita kuti nditange ndaita sei ndambo stress kana sondirova ndombozhamba ndiri kusei kana ndabhoy hasha dzese neshungu dzese dzapera ndozouya ndosanga kuti story time ndakuiseka ati zvakaitika mwedzi wapera zvakaitika muna end of March guys end of March ndaivira April ndaivira ikozika to muna May takuchiseika manje nauyaya ndazoseka guys ndazoseka saka ndozvakaitika guys ndozvakaitika but here I am guys ndakamira ndiri pano ende ndoda kutenda pane vamwe vanhu vandinoshanda navo serukuku vatisinga handizozivi and I don't know kuti
some of those people ndichatenderwa nawo here kuti ndizombofonda ndakaita sei ndakavamenshona but vamwe vachoni they are unmentionable. Handiti ndo vamwe vanhu ndichishanda navo saka handizoshayawo yedrink but ndinongotendawo Mwari nevanhu ivavo vakaita seivavo vakaiswa muwei mangu nekuti ndikuri vanhema dai vamwe vanhu vakaita seivavo vasina kuiswa muwei mangu kuti ndinge ndiri vachindibatsira handidi kuri vanhema handizi kuti dai izvizvi pamwe dai izvizvi ndisiri kuita vhidhiyo yandiri kuita inei ndakarwa nedepression tichiri ipapo manje vanhu ava ndiri kutaura aiva ndichombovamenshene zvangu pane vamwe vandoshanda navo but you never know kuti I work with those people handiti because I respect their whatever privacy plus ndingati privacy but gai nditi ndio maitiro avanoita mabusiness avo kuti vanenge vachiita but chozondinakidza manje kana ndakuzoona vanenge vana baba vanenge vachitaura vanenge vachondiita senge dzubvurandi sasta chero singazivi ndingoseka hangu ndakangovatarisiri ona ndozvandichiita ndichoona zvangu kuti ndiudzira kuti hey you should start doing my adverts, hey you should doing what skainini kanzane advert I should go kwavari ndinoti go ndakuita adverts I should do that manje inini aiwa zvangu then hanzi akaza hatiziviwo but anyway iyepfure right ndakuda kuchikudzai kuti manje handipaipanata kuti ndakaziva mastress ndikaita sei right ndopaipa ndakazobva ndati chit chat ndopaikatanga chit chat manje I never knew one day kuti ndine hakuna munhu anonga akaziva kuti uchiinda pamavhidhiyo paipaedzongo unenge utori nedepression yaunenge unayo guys I was surprised ndichiti April hatopera nemadhuna akaitika ese muna April ndikutoshamisa kuti April wapera. That's how shocked I was because every day pandaindovata ndaivata ndichifunga kuti but mvisiya zvaataura ndopinga ndotanga kuseka then manje mangwana acho ndikaona kuti but mauzeini tondinakidza ndo I think ndo mafaitira ndakaita depression yangu kunoku zvese zvaiitika zvezvo pane kuti ndiite chimba maybe ndiite randi kana kuti ndizotanga kunetsana nevanhu kuti zvenyondibata zvese zvezvo kuti chokwadi handidi kureva nhema I don't know kuti izvozvizvi dai chichinge chichiitika kwandiri right now because ndida kuenda kune vabereki vangu uri jobless murumu hausi kuziva kuti what's the next step hausi kuziva kuti kumba ndichaenda rini hauzivi and hakwanisi kutsvaga basa unotsvaga sei usina izvo zvimupasipoti mangu hamuna visa ndiri pafree mode zvakupane munhu kutenderera mudenga kudeo ndo pandiri saka uyu anondiemploya ndiani ndisina visa handina visa kaini hauna work permit chaunacho chete ndechekuti handitorina futi contract yekugara pamba pandiri but ingoti inhau yokuti pakaita maunderstanding landlord wangu akangonditi gara ndichingobhadhirawo rent yangu otawo discount yake ndo zvingoripo chete ende nekuti handina mubvira ndanetsana nawo saka I just pay my rent nguva yacho yakakwana zuro chaiye achitiwa nediscount yange itoripo kuti Jehovha wakanaka akanditi saka iwo uchaenda rini kuma ndikati ina handizivi kuti ndichaenda rini akati kana wakuzoenda kuba unongondiudza kuti ndege dzakufamba woindako it's okay kati zvakangonaka saka ndo zvakaitika asi ndiri vanhu vechiti chati Jehovha kudai ndakukutendai zingamboiti nekuti ndikafunga pandakamborohwa nedepression paipa ndakazoita decision yekuti ndakuda kuinda kumba mazaya kuti unogona kutopenga kuti uri muroom handikangane this other day ndakambofunga unotanga kufunga kuti I think nguva yangu yasvika nekuda kwaizvozvoka kana rufu chairwo usingaruonika unogona kutanga kutozviona kana kutoona vanhu vakashayika unogona kutanga kuona nekuda kwepfungwa idzi kedzi handidi kurevera nhema inini ndakaona kuti pfungwa chaidzoka ndogona kutoita kuku handiti saka pandakatoa strategy ndikati akana saka pandakapepa pandai paizonzi what is it chii chinonzi podcast handichizivi chinonzi podcast
saka vamona makandibatsira guys makunyatsohwa kuti April wangu akamira seka ndaikuitira yangu zvividhiyo yangu muchifana kuseka kwamune muchisekeko asi nikokuseri kwangu ndezvidawo kuseka manje ona manje ndozvandakatozonotisa kuti unoita kutoseka saka pandakangoona apo actually Mr. Chitima ndiwo akandibatsira vakandidzisa kuti unoita sei kutekera but ini ndakazoita apaid version manje ndiyo yandakazoita ndibva ndabhatara kuti iyi inotokwanisa kuekera kudai saka ndoramba ndichingoishandisa but ndechekuti thank you very much nekuuya muchinibatsira kwamakaita April ka I think April wangu ka ndiyo ndaifanira kupenga inini I'm sure ndaifanira kupenga panguva because gaya kuti wakaita countdown yaye went mugomba mari ndakatoroza mari dzakatoti ukanyiminaikira nemarifanda yaiitwa ese nemamwe mavhisa ndaizobhadhara pama13 days visa nekuzoignowana nalo kuti zvese zvezviya shuwa dai zvizvi handizi kuti pamwe dai ndakatostopa kuita mavhidhiyo but ndakazviramba manje ndakazviramba kuti nditwe defeat again ndakati no hazviti ndichitenda zvakare handizokwanisa hangu kuinda nevamwe vacho nevandinoshanda navo here and there havasi type dzekuti dzinokupindura kuinbox anokupindura neemoji apa anenge apedza kuita zvaanenge aita malayazens ake anoita and I actually respect him. This is other company I respect them because zvavanoita manje ivavo ka vanongokuti but yavo manje strategy yavo yekuti havadi kukucontrola moza kune vanhu vanogona kuti akuti ndiitire advert anogona kukucontrola kuti iwewe nhasi waita advert no one is perfect momboziva here zvinhu izvi ndezvekuti unodzidzira so mazuva I remember this is the first time ndakatanga kunziita advert but ndichita advert pari pavhidhiyo during makuwa ndanga ndisingatozivi kuti ndozviita sei handiti so I had to strategize kuti obvious vanhu havafani kuzviona kuti iyi advert ka asi ndaita sei ndatozvitaura at the same time but ndaitonetsekanawo ndichitodzidzira kuti saka ndoita sei there's one amen ndichazovabvunza vangu ivavo manje ka ndo the first one vakauya December ndisandatombowa kana ne2000 masubscribers vakanditsvaga moziva kuti I was humbled ndikati ndikatovabvunza kuti marashike here ndikavabvunza ndikati marashike here zvikanzi no kutwa so bva wangonditira laydown yachoni vandati bho taitwa laydown yaye izvingori fani hazvo ndangozvitaura hangu but handitombofi ndakataura kuti ndiani but ndangotaura zvinoita kuti dzimwe nguva ndogona kuita maproblems but at the same time ndinongotenda vacho ivavavo vanomboshandawo neni here and there vanhu vave vakangosvika from Norway ndobva watoti either tobhadhara chii yes vavati either that was December sati ndatomboona neFacebook page ndofunga nditone confusion ndobva vanditi either iwewe ndokupa cash kana kuti ndokupa cash kana kuti toita PayPal ndaiziva ndanga singazivi. There is this other lady ari kuEngland. That lady zvake haanyanyi kutaura zvakawanda nevanhu stereki ndinoti that lady ka akandipa thingi yakanditi 1 week akandipa 1 week free tutorials yokuti ndoita sei kana utomboti vamwe wakandi approach wakati akatase unoita so that lady andisokwanisa kumenshana because ndogona kuzomenshana oti wandimenshonere but nomutenda mukadzi yeye ari kuEngland mukadzi yeye for no fee akandibatsira but atondiudza kuti zvaunoita unoita so vanditisa tutorials over the phone ndo zvakaitika. That was December, January papapo. Ndo ndati okay fine. Vandibatsira senge that certain person ka but onditi so andidero manje ndati alright. Saka zvakaitika ka paakandiudza kuti ita so indakabva ndaenda ndanitawo zvimwe zvangu zvemusoro wangu ndakangozvipidikudza kambichana ndobva munhu yangonyarara hana kutaura munhu yabhata 2 weeks 8 January munhu yabva adzoka munhu yaye ndobva ngonditi PayPal ndikirikini
paper ndasingaizivi ndakaivhura ipapo paper yoyo ndisingaizivi vandabatsirwa matutorials vandaiita. First paper yangu yakabva kune munhu iyeye. First paper yangu yakabva kune munhu iyeye manje. But handina kuzvibhilivha manje. Because ndakati nanhasika haasati vandiudza munhu vanhu ivava haasati andiudza kuti why haasati andiudza. Ndoda kuti ashuwa. Bva ati ndikuuya nezvauda kuti undiitse zvacho. Munhu disappeared. Ndikati no. Papa musatandisi. Ndikabva ndafenda handakatambotya kuti ndingirina. Ndabvunza uyu ndikati iwe unoita sei pakaita so. No, ndamuri kuti vari rafu no, this person uyu wekuzoningirina haana kumboita rafa ndikuri pamwe ndataura zvisiri zvenini. Ndikirikini ndobva aenda nditi but paakaenda manje zvandakatanga kufunga ndopandakatanga kuramba kurega kufokasa on vanhu vashoma vega vedu vatinongoti ferebvu vanatanga kuita sei kutanga kutasa zvakasiyana mazuva iwayo. Ndatanga kutasa zvakasiyana kuti maybe ndikaita izvi because ndasingahwisi kuti ada kuti ndiite sei. Ndaizama kufunga kuti chii connected naye ndichizama kuinda kana kuwo kwake ndichizama kuita sei ndichizogenda sei ndione kuti ndo zvakada kuti ndiite here because ndaifunga kuti achava kuzondiudza kuti uyu munhu wacho bvango nditi will get back to you. Ndo zvakanditi akatanzi will get back to you. Guys ndikati alright. January bvapera, February bvapera, manje ndikati no. Mandaenda kuna shamwari yangu ndikati iwe ndoita sei because vakangozonyarara but ndizakaitika kaba ndizachirangariri ini ndaitofunga kuti majokes ndo zvandaitofunga but manje munhu uyu kai akaita kuti ndiita sei nditange kungoita zvinyaya zvimwe zvakangosiyana nyange chikangotanga kunzi chinyaya chemunewspaper chakatakata sei because ndasingahwisi kuti ada kuti ndiite sei ndo zvakaitika. Bandamdzokere ndakadzokera because ndaimutya haadaviri pabhedhi wemunhu iye haatauri zvezvokuti vamwe vanhu ukahekera pane vamwewo vanotanga kuudza kuti waita zvisiri izvo ita so achikutosa around ndo zvinoita vamwewo handiti. Vamwewo havana basa nazvo vamwe vanongokudza kuti wagona waita sei. Vamwewo vanhu vanosiyana of which I respect that because mapersonalities evanhu vakasiyana pamwe unongoita zvinhu zvachoni zvavasingadi vakasiyana vanhu. That one is out of this world. Up to now, in that one, but ndikasvika kuzvipa vafunza kuti sikepepe maindauta sei imimi. Ndoda kuvabvunza nekuti papo manje ka ndakavadzokera ndakavati naimi muchiri kundiziva here. Ndakavabvunza ndakati muchiri kundiziva here because ndanga ndaita zvakawanda ka. But I feel like I still owe this person. Ndikati makadini ndakanyanya mwadi apa ndaivakata ndati makadini muchiri kundiziva here ndini uya but this time ndanda kushandisa personal yangu because papa vangu anditaura neni kupi kupage ndikati ndini uya uyu unoita nezvakati zvakazvemakwaya asi handizivi kuti mandikangamwa here kuti ndiite chinhu chiya wazorespondi yakaita havana kutaura hai munhiye kana ndazosangana navamwe vanhu vane mwoyo wakanaka number 1. Number 2 vanokwanisa kuonawo kuti ukaramba deo so unogona kuramba uchiita sei vamwe vaida kundibhilivhisa kuti ndirambe ndichiwana energy handichazivi sezvo ndandichangotanga handizivi kudodonipa motivation. Ndadzokera kwavari pepe vakangonditi response yavo kuti chiko response yacho ndikakudza response ndofunga chiimoji chakangoti ndochiresponse. Guys saka mbanda confuse kawa ndikati guys saka ndoita sei apa manje on top of that ka ndonange vanhu vanenge vachinzi vane mari but vasiri pombasi muona manje. Pandati saka ndoita sei ini nandidi zvekutoramba sei vanhu ndichitaura kana kuti kune vanhu vamwe vanhu ava bandati no bandabvunza brother yangu bandati neiwe ndoita sei nesituation yakadai ndopandakazomuudza kuti ndinhingi ndobva ati brother yangu anga asinyasomuziva
but wataura navo zvakare ndikati but response yavo manje vanokuti saka ndoita sei kana response yacho yakadero ndodii because ina ndichazivi kuti ndakaita basa racho here because ndakabvongodza hapana chandofunga kuti chandakaiga kuita. Ndakabva furo mumakuhwa ndikaenda kune vanoimba, ndikabva ikoko ndikaenda kune vanoita zvemapolisi, ndikabva ikoko. Chii chandisina kuita, ndoti ndakasiya pasocial media iko zvino izvi ndatokuti kuita saka chii chaoda kuti ndiite. Havasati vambodzoka kwandiri kwacho vachiti uyu munhu watoda kuti utitaure pauyu pako, nekuti nanamwe wandosharaka ini zvandoita zvezva ndinongotora kungoti uyu wandinakidza zvaita ndototaura. Saka chii chaari kuda nechimoji chake ichocho. Ndapuhwa chinyini chiya chakunzi ndobva ndati regai ndindire mberi. Apa ndaitsvaka kuti pamwe ndiri kutaura ofusaidi. Ndobva ndati by the way ndichange ndichizodzoka kuZimbabwe end of April, saka ndichazokufonera zvakati. Apana nafoni namba dzavo kana vakazonditendera mese muchauya neshoko mukazonzwa munhu vakazonditendera handikwanisi kutaura nechimoji chavo. Hayi andikurevedima chimoji chavo ichocho. I will never forget that emoji. ndobva ngirikini vati ndavati ndiri kuzodzoka wekera ndichakufonirai kana ndaita sei. Ndobva wati really? Ndati zvikanzi wozongotiudza kuti uchanhanikirana unonzwita sei, uchange program yako yakamira seiwo kana wazosvikapi muZimbabwe. Kati right. Ndobva yapera. Ndobva ndati thank you. Ndobva ndavapa zvandaida inini kunoita. Ndobva ndavatanga kuvatsanangurira kuti change ndichida kuzoita so havana kundiresponda. Ndakapuhwa S-block. Vanhu vanoita zvemabhizinesi ka ina hangu asati ndavahwisisa kuti vanodhira sei. Najehovha kudai mwe vandiregera. I don't know vanodhira sei. Vakandiignore. I was ignored. I was given ice blocks. Ndozvandakaitwa. Inini mari yemuna January yakatopera ndakatotumbira mai vangu kuti vatenge dhiresi. Ndikati saka ndoita sei. Ndavaudza kuti indoda kuita so kana ndasvika kuZimbabwe. Vandiignore. Saka ndaresva here kuti ndavaudza kuti ndozvandoda kuita. Ndikati ndandanyanya kutaurisa, ndichazivi kuti ndandanyanya kutaurisa here. I was ignored. Up to now, I was ignored. But wait for it. Ndakaignoriwa. Kana ndakatozoti vakandiignora ndakatoti ndichatongodi kana kunotasa kuinbox yakuti vakazoiverengera inbox yacho kuti havana kuzoiverenga. Ndakati ndakutosvoda chirega siyana nazvo. Ndobva ndanyarara paya. Mumwe musi paitika madhuni kudawo munyeka handizozi kuti kunofemerwa nemwe waMwari here handizivi. Paitika madhuna mutuna vangu pepe munhu uya manje. Ndobva vangoti ugozotenga lunch. Tikati ime uyabva ukuku ndiyani ndikuzotenga lunch pakuti mari yebva yaramba kubuda mupepo. Yaramba kubuda mupepo inge ishoma. Ndakaburoka. Ndopepe ndaikudza kuti nhanikirani mari dzangu dzakabatwa ndaita zvandandaita zvese zviye. Ndobva vangonditi ndandisitorina mari. Mafarira ndakaita musi iwoyo from Norway vakanzi unotenga lunch. That was it. Kwakubva vadisappear. Ndikati hazvina kushata hazvo. Vandati wati thank you maitabasa zingaiti response. Ndasvava ndikazovaona vakanditendera kuti vagozonditaura ndivo ndoda kuvaudza kuti mhorei vaemoji. Ndo zvandichavaita ini kuti munonzi vaemoji ndo response havadi zvinovanetsa. Ndonasa kuti pamwe nekuda kuti vanhu vanenge vachiita zvavanenge vachiita kuda vanenge vachitya kuti vakasaita zvakawandisa vanogona kuzobatwa offside ministry handizozivi ipapo. Ini ndakatodzidzawo from that day kuti ndo communication yacho iyi yemaemoji nazvo kuipa. Ndanyarara paya.
ndinongoramba ndichiita zvandinochita hangu ndobva ndazoita sei ndobva ndazokwanisa kuibudisa ndikazvitinga hangu zvandikazvitenga pepe ndobva pandaita madhuna mutuna angu pepe andasingauyi panapa ndichizvitaura zvizvo zvandazokuudza ida sokuti ndakazomboita sei mari dzangu dzikazobatwa dzikazodingi dzikazoriliswa ndobva vazongonditi mumwe musi uzotenga dhiringi ndizotenga dhiringi yeya but manje ndandakuziva manje ndandakuta ndichiziva kuti no strategy yavo ndine vamwe vandinoita navo zvangu but vanoita asi vachikudza kuti toda kuti uite so ndoti alright no problem ava manje strategy yavo manje ndakanotisa kuti havadi kukuudzira zvokuita vanokusiya wakadero ndakanotisa kwavari vanokusiya vakadero uchiita unenge uchiita iwe uchaziva kuti pamwe uchaita sei ndonga kana kuti kuda vakazokuudzira kuda kuite zvakati what if ukata nenzira isiri iyo unoziva zvokuti ukatosa munhu kuti no ida kuti utaure like this ida kuti utaure like that ndogona kutadza kuzviita inini ukandidero ndozviita most of the time kuti munhu akaya akandiudzira kuti right iwewe kana da kuti example asi kuti ndozvakaitika let's say munhu ane lipstick onti Sharon da kuti unditirewo lipstick yangu pachannel pako but lipstick yangu da kuti ute zvokundisa sticker pachannel pako waisa sticker wondiyekera toisa logo toita sei zvinhu zvakaita sei izvozvo I think ndakatena down about vanhu 4 for me zvakandiremera I felt kuti it was too heavy for me to do that because wekutanga akanditi toisa logo tapedza isa logo pachannel pako neuyu yako tozoisa vakataura zvinhu zvakawandisa vakatonditi do you have madesigner machii vanocha kwandiri ndakaona sekuti ndaita mwana mudoko ndikati nangoje handikwanisa kuzviita izvozvo marequirements acho they were too much for me saka nini pakadero ndosvika kuita sei kudisappointa munhu what if iwe waita sisi woshayiwa customer unondiblame kaini kana wandiblame ndozodii ndakuitira chinhu chacho chiya asi waita sei washaya customer mumwe akati indoita zvangu saka iwo akataka kutondiinterviewa inini akati une malikes mangani papeji pako une mafollowers mangani papeji pako asi ari kundisendera message kupi kushema tv apedza kundisendera ubva handiti I think pamafollowers ako akatanga ndiinterviewa apedza zvikanzi I think pamafollowers ako ndogona kuona 6 macustomer anoatenga property yangu ndikati inini sorry zvinyi asi handikwanisi kuita sei kuti ndinge ndichishanda nemi nekuti zvokuti ndizoita muchizoti munowana 6 mabhaya kune vanhu vachaona vhidhiyo kwandiri nangu handidi izvi zvinozoita sei zvinozonditevera mangwana handitodi nekuti mukaderoka mukamashayiwa 6 mabhaya acho muchaiva muchindituka ndozoita sei ndobva ndaramba ndakaramba handidi kureva nhema ndakati I cannot ivo ndakavarambira vakandidzokera 4 ndikati I cannot zvikanzi no vanhu pamafollowers ako iwono totowana 2 or 4 ndikati handikwanisi imboendai kune vamwe vakuru vamwe vakauya vakati une machannels manzi une maplatform mangani anoita zveadvertising izvozvo because we need to know guys vamwe vachonika excuse me vanotora humanageria hwavo uya hwavanouya voya kuzotanga ndobva ndafira ngo uri kundimbunyikidza inasa ndatongozoti ndezvei zvachoni vototanga kutokuudza step by step vapedza kati vokuita step by step ye vokuudza how to do it vapedza kuudza how to do it vokuudza zvimwe zvinhu zvokuti inini manje ndakatozongoti you know what if a person comes like this, and I'm not saying I'm big, and I'm not big in ndikutotatarika kana kuti 1000 my viewers kurikutondinetsa ndikutotatarikawo ndikuda kutota sei kutodzidzira asi chinhu chasingatendi kushandiswa vedu vekuma inbox vanhu vanombozama kutishandisa vedu nandikureva nema munhu anouya chikushandisa because watava chakati saka ndiona sekuti vanhu vanoita conception yekuti iwo saka kuita so unofanira kutondiitira vamwe ava kuti unofanira kutondiitira beginya vamwe vacho kuti unoadvertisa mari indinongokudza mari yayo yamusoro mangu ipapo oti alright I'll get back to you umwe anokudza kuti no instead of paying you handikubhadhari ndoita sei ndokuti ini changu chikatengwa ndokupa commission ipapo no thank you handifungi ndapa stage iyoyo kuti ndingaita sei ndingasvika hangu pakushandiswa seizvozvo ndogara hangu mumba mangu nevanondipa maemoji vachingati
vachitavo ndichitanga mavhidhiyo akaita seiwayo ndichibhadhara wangu 2 cents zviri nane pane vanenge vachitokubhadhara asi ndoda kuwana mabhaya. I cannot do that. Saka ndazve zvimwe zvinhu zvandoita sei zvatosangana nazvo. Saka but zvinoita nokuda nenguva as time goes on zvinoita. Mumwe anogona ngokuti ndipe I want to work with you, ndipe nhamba dzako or disappear. Ini nangu ndongoti thank you zvopira zvakadiro. Saka nhasi ndataurisa guys. Ndataurisa but ndonesa kuti ndofunga vanhu vazhinji vanofungwa ndakapata. Ndo zvandakaona hangu kuti vanofungwa kuti ndizizungairwe. Ndakandambudza ndakati ndizizungairwa. Ndakati but it's okay. But guys, I think ndapedzeni. Ndapedza kutaura ndataura guys. Emoji ndikazova kana ndokunge futi ndikazosangana nawo in real life. Ndogona kusangana nawo in real life, you never know. Semunhu unongoita zveemoji. Ndakati aindahenyu kuvakuru ndiri pwere. Ndinodero ndoti ndahenyu kuvakuru ndiri pwere. Same people vachodzi nguva nengada kuti kudero vane ndo vafuta nayo kuinbox kuti ita chakati. Saka I cannot do that. I think kuitiswa ndokundikaramba manje. Kuitiswa ndakaramba. I refuse kuti unigirine. Nhasi ndaita zvokutoti dai ndakavanga mazuva ndaitoti mbwese drink but again ndisiyana nazvo nokuti inopirigudzwa ndakupaza vanhu vanoita basa rekupirigudza. Haiwa be uchifunga kuti chimbori nebasa nazvo zvokundizungairwa ndinongoti kwandongonyarareni ndinofunga ndimbori nebasa nazvo here ndinotoseka saizvizvi ndichitoinda handimbori nabasa nazvo ndongobvuma but saka ndapotera kuti vanhu vanofungwa ndakapata zingaitika anofunga kuti anongouya kuinbox kwangu nditi ndiadvertise ichi ndiitire ichi isa muvhidhiyo mako isa ichi ndo problem yandakaona ine vanhu vazhinji ono. But it's okay, zvinhu zvinoitika mukati meupenyu. Ndakabva nemumwe ndakabvisa akanditi hanzi yo Shironi yo takakusubscribe nokuti unotaura chikaranga chako siyana nekutaura zvinhu zvemachiti chati zvako izvi zvinotonyangadza zviri kundinyangadza ini isusu uchipfeka futi zvichiita sechigrade 1 uchiisa zvinhu kumadziro kwako kokoko nekupfeka zvinhu zvegrade 1 isusu hazvizvaka nda unogeza kana wageza uzoita mavhidhiyo. Ndakangomubloke handitofanira kana basa nazvo ndakangomubloka but ndangonyarara but ndoendera mberi. Ndomboonerera guys. Ndakaramba izvozvi ndakaramba vanoda kundiitisa mwoto ndinorambe but handirambe zvokutoti handiti ndongovatarisa ndongosiyana nazvo kana ngodzoti I cannot do that. Chit ndongoti dai maenda kunext step. Usina sanda mukuru kaini pa real life chaipo ndotostruggle kuwana 1000 maviewers. Saka handikwanisi kuti ndinge ndichiitira vanhu zvinhu zvavo kana chimwe futi handotya kuti unomuitira chinhu chachiya chokoniwa kubuda munhu wokuitira live stream oti ndakakuti ndiitire chinhu changu chakati asi hazvina kubuda saka iwe utori saskam hauna kuita nemwoyo wese uona manje saka koni zvonetsa guys ndauda kuinda ini guys kandimirire 4 minutes ndandabaya chimbonyorei tione baba. Ndoita sei ndoedha munhu ekati ndoita sei izi munhu uyo zvaupi ko wanotukirira upi guys asi pane munhu ari kutukirira watisina kuona. Ndakati kwakanzi hanzi inda unogeza usiyana nezvokuisa zvimapepa zvako izvizvo nekuita kunge chigrade 1 uchiuya panapa takakusubscribira kuikira nai mani nechiti ndikati saka ukushaya kuziva kuti difference iripo ndeyekuti kana ndichita malive stream ayaya dzimwe nguva ndinofanira kutaura ine normal way obvious pamwe ndeitaura mabrothers angu anovamwe vanhu kupi mashamwari angu then chikaranga cheche ndinongocha sei kuappreciata kwandakakurira ndo mataurira tinotenda ndikatoenda nhasi kumushaka hani utombo hwitichitaura chiwedhi chekuti dhidhi hakuna izvozvo oda kuvengwa nevanhu try izvozvo. Right tinetimbona aiwa tinongotariseni vanhu iko zvindongotarisa handimbona basa long distance hasi kubatika akandiignore
long distance akandi-ignore uyu saka ndongomurespectawo space yake. I cannot force munhu waona kuti but for me what I felt ndezvekuti I don't know, but akaramba zvake kuda kutaura nekuti tinzwisewo chii chiri kunyatsoitika, but mahwiriro andakaita hangu aita sekuti iye ari kufungira zvaari kufungira, but chandakaramba ndechekumuti inini as much as I respect you, you're not supposed to tell people kuti inini ndikuda vanhu painternet. Ipapapo hazvina kundisa zvakanaka. So inini ndakamutiora iti uya undiudze zvese zvauri kutaura zvokuti hanzi inini ndikuda vanhu painternet. Ona manje saka zvinoitika izvo. Anyway, hanzi ukanzwa anoti teerera mafans vaitite maadvert ko das usina kutanga izvi vaita yeah. Yeah, saka that's basically it, guys. Saka but long distance ndongomurespect hangu, but for me ndakambofila kuti maybe influence yemashamwari yake. Asi ndakambotaura kuti pane imwe shamwari yake yakambondiwanzira iye aripo, maybe hazvinomuitira zvakanaka. I don't know, pamwe zvakazomuaffecta to the deepest. I don't know. Saka I cannot say anything bad about him, but kana maybe zvakamuaffecta kusvika ipapo ashauti ozondiudza sei kuti I think inini zvokuramba ndichitaura nemunhu anoita zvemapepa paindaneti hachazvikwanisi, kana kuti kuda shamwari dzake dzakatanga kumudza zvakawanda about me. There's nothing I can do because aroramba akautaura neni. Aroramba kutaura neni, saka ndoita sei? Chimbondiudza ndomuita sei? Ndomufoni hadavi chitaura ka zvacho zviri kunyongonya pamwoyo pako haadi kutaura, saka ndomuita sei? Hanzi kuseka sei nekuti unosandidera kuwana saka timboverenga macomments. Hapana kuziva kuti tiri kunzvimbo no see zvasiyana fanike kukonenge wausiku haungamuki paka nhai izvozvi zvivoziva kuti inonzi 20 minutes to 1 AM ndikutoitira vanhu zvavakavata kudzimba dzavo. Zvikanzi your mode is over and later that's when you can choose you. Mashaona hanzi kuzviwa zvava kutaura ini shamwari. Right, hanzi shamwari haisipo. Guys, shamwari iyoyo yakandiundura iye aripo. Ndo maona ndoti pamwe ndo pakatangira nyongo dzake. I don't know. I cannot blame him. I just respect. Kana pane decision yakazoita because of that, I just respect him. And anything bad I will ever say about him, I just respect him. Sezvaari. Ingwani makamboona mumwe exe wangu panapa tikatotaura tikatoseka. Andihodhi magrudge zvekuderi ndokona kubhuya kana zve 1 day 2 days. Then that's it. Kana udongotaura neni, it's okay with me. Kana nyakukataura neni nemukadzi wako. Ex wangu yo akauya panapa atone mwana wake tikatoseka 2 times futi. That's me. Handizosvike hanzi ndanyara zveshuwa. Mwana ndasaka ndazoti munofanira kuzira dzingi mamudi kundisira dzingi. Ndakuindeini guys. Musakanganwa kuona ma-ads guys. Musakanganwa kundionera ma-ads. Mukazonzwa vanenge vachingoti nyanganga mobva maudza kuti sit down. Maona manje because I'm not going to go after him and I'll never do a video mako hangu ndichiva mentiona. Never. Vabva vazvizive zvoti it's a no. Havasi worth it kuti ndivataure mako hangu. Never. Vanhu vekuembassy mazimu. Yes, mazimu ndofanira kubatsirwa nevanhu vekuembassy mazimba. Mazimba ndo akandibatsira. Because Zimbabwe embassy ndo yandai ndichitaura. Aiwa hatifaniri kuzvimanikidza. Kana munhu aona kuti hasi kumuitira, it's okay. I cannot force munhu. Uyezve you never know kuti chii chakaitika kwaari. Saka sorry me. Ndakangomita sei ndakangomusiiwa akadini ngati that's okay. Aiwa izvizvi ndikumbomuvha on nemafans tichindaona tichitotaura tichitoseka. Tichitoseka zvichoita so muchitondivaraidza ona. Ndakuinda ini gezi ndiani andangoedwa hwana pamunditi good night ndimboona mafesi evanhu ndonzwa zviri nani ndikaonawo mafesi evanhu. Maitone paste link. Alright.
Paste link. Maybe 1 or 2 people did a good night. Danyara manje. Good night. Your link guys and days up guys. Did you good night? Hands and close the door. Yeah, guys, waona manje. Saka ina hold a grudge against him. But kana mnada kuri woda, that's okay with me, but I would never. There's no way yandichauya yamchandinzwa ndichitanga kutaura kuti something ikira zvakaita zvakashara kuti what I prefer is to just applaud zvizhinji zvakanaka zvakaitwa nani nemunhu wacho, because anenge akatibatsirawo guys, munhu anenge akakubatsira and you never know, pamwe pane zvaunenge wakaitawo zvausingazivi kuti wakazopusha munhu kusvika that level. Handiti munhu ndise people, okay, mire ndise dance, mire 1 second ndise people, okay, mire ndise guys, okay, ndoita say okay, people ndise people manzvi iyo PayPal yangu iyo, right? Nhasi ndataura muromo wangu ndakuda kutorwa makwande. Kakorwa makwande guys, nekuise neku sure ndoita sei no right, iyo PayPal yangu iyo ndakuhwa muromo wangu wakuhwa nemagwande chere rekuikira. All right, Mr. P, zviri sei? Chema ndeipi? Ndiri bo, kuri sei? Unondisipaka zvako iwewe, unondisipaka shamwari. Maita basa. Kuri sei kwamuri kupi mimi? Ndakambotaura nemi ke? Ndiri kuHungary, ndogara ndakataura newe wana. Ndaziva. Kuri sei? Wakengama. Ndiri pozva. Voice ndariziva, ndosaka ndatotera. Gwyneth is in the queue. Kuri sei? Kuri bo, tungoshingira ndoita sei. Storyline wanga uchifanira kuitidza ndimomotera. Ndikaisa neshona zvazvinoita manje ka. Mandinakidza. Ndikaisa neshona manje ndiri marules ekunoka kuti tizowanawo tumasenzi tuya inofanira kunge iri English waona. Ndisati chaida kutoisa anototyisa acho kuti zvinyatsoita.